ndinodokwairira muimi Mwari kunzwa kuti handigoni kugarisika, kunzwa kuti handigoni kunyarara. Pane munyori akanyora akataura mushoko renyu akati zvinoita semoto mumuviri wangu, mumapfupa angu zvinoita semoto wakavharirwa. Nesu mangwanani ano tigonesei Jehovha makatendeka. We want that fire in us. We want that fire in us. Mwari wangu ngaitimutse patauya kuzosongana nemi. Tiri kunamata Ishe wangu Jesu. Presence yenyu Mwari ngaisangane nesu. Asi moyo yedu Mwari ngaigadzirire. Moyo yedu ngaitenderane nezviri kutaurwa nemiromo yedu Mwari. Moyo yedu ngaitenderane nezvatiri kunyengeterera Jesu, kuti Mwari tinoda mafuta anopisa. Mweya Mutsvene patanga taakuneta, patanga taakunzwa kuneta, tinonamata kusimbiswa nemweya Mutsvene. Patanga taakunzwa kuneta, patanga taakuda kuregeza, mweya Mutsvene, mweya Mutsvene, mweya Mutsvene, simbisai Jehovha makatendeka. Simbisai moyo yedu Mwari, tigonesei kusimudza maoko pamberi penyu, tigonesei kusarenda kwamuri Mwari, kuti kana taamuvapo waMwari tavinga Mwari hatina zvimwe zvatavinga. Kana taamuvapo waMwari tavinga iye hatina kuuya kuzoona zviri kuitika. Kana tavemo muvepo waMwari ndangariro dzedu nepfungwa dzedu hadzina zvimwe zvadzichaita panze pekusangana nemi Mwari. Mangwanani ano tiri kuramba maservices ari ordinary. Tiri kuramba mangwanani ano kuti tinoconcentrate pane zvatisina kufambira. Tiri kuramba vanotaura nyaya muservice. Tiri kuramba vanopasa macomments muservice. Baba tiri kunamata kuti tavinga imimi chete Jesu. Sanganai nesu, sanganai nesu Mwari. Moto wenyu Mwari ngauve matiri. Tungidzai moto uyu Mwari mukati memoyo wemumwe namumwe. Tungidzai moto uyu Mwari matiri. Baba wedu nezita raJesu. Kana tapinda muvapo wenyu Mwari, David anonyora achiti ndakafara pandakanzi handei kuimba yaMwari, nekuti haisi nzvimbo yakajairika, nekuti haisiri nzvimbo iri ordinary, nekuti kana ndatopiwa mukana wacho ndinofanira kuushandisa. Nekuti David akatoita zvekukokwa kunzi handei kuimba yaMwari. Mangwanani ano nesu edu tauya Jesu, tauya kuimba yenyu mweya Mutsvene. Tiitireiwo zvakanaka Mwari, musangane nesu mangwanani ano. Tinonamatira moto wenyu mweya Mutsvene. We pray for our hearts this morning. Let us be fervent in the spirit. Let us be fervent in our prayers. Patiri kunamata minamato yedu Mwari tigonesei kurevesa, patiri kunyengeterera Mwari. We pray that the Holy Spirit reveals unto us mweya Mutsvene ngaazarure zvaMwari zvakavanzika, zvaMwari zvakavanzika zvinongosanganikwa navo nevapinda muvapo hwenyu, zvakavanzika zvaMwari zvinoonekwa nevasangana neglori yenyu Mwari. Baba ndiri kunamata mangwanani ano zvakavanzika zvepaaritari, zvakavanzika zvenyu mweya Mutsvene ndo zvatauya kuzosangana nazvo mangwanani ano. Tiitireiwo zvakanaka Ishe Jesu. Father, we are praying that we may never be lacking in our zeal. We may never be lacking. Tisaite Mwari kumirira kusundidzirwa, tisaite kumirira Mwari kuwana anotikurudzira. Mangwanani ano kurudzira moyo wako kuti ndauya kuzonamata. Mangwanani ano kurudzira moyo wako kuti zvinorema zviripo ndauya kuzosangana naMwari, zvinorwadza zviripo ndauya kuzoona chiso chaMwari. Nekuti kana ndasangana nechiso chaMwari zvandasiya zvakadaro, pandinodzokera ndinowana zvashanduka. Nekuti kana ndasangana naiye musharukwa anodzila nenyaya dzangu, mangwanani ano chemera moyo wako kuti Mwari ndoda kusangana nemi. Zvimwe zvacho hatidi kutaura nemanzwi, zvinongoda kuti moyo wako usangane navo Mwari. Zvimwe zvacho zvinongoda kuti moyo wako usangane nemusharukwa agadzirise nyaya dzako, nekuti iye unoona zvakavanzika zviri mumwoyo medu, zvakavanzika hati zvatisingagoni kutaura namanzwi. Ive mweya Mutsvene vanotiturikira kuna Mwari kana tangopinda muuvapo hwenyu, kana tangosangana naye mweya
Mutsvene. Iye unoturikira zveupenyu hwedu kuna Mwari. Iye unotaura zvatisingagoni kududza namanzwi kwaari Mwari. Mangwanani ano dokwairira kusangana naye. Dokwairira kutaura naye Mwari mangwanani ano. Kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Tinokudza zita renyu mangwanani ano. Muzita raJesu. Hallelujah. Toda kupfuura zvekare pamberi paMwari tichinamata. Shoko raMwari kuna Matthew chapter number 13 verse 22. Rinotaura kuti, enter by the narrow gate. Make every effort to enter by the narrow gate. Ndauti tingoenda pamberi paMwari. Tingonamatira upenyu hwedu. Kuti patiri kufamba panzira yechiKristu, tine zvakawanda zvinogona kutimanikidza. Tinogona kufamba semadiro atinoita. But pamwe pacho zvinenge zvisirizo zvinodiwa naMwari. Shoko raMwari kuna Mateo riri kuti, pindai nepasuo rakamanikana. Pakamanikana hapasi comfortable. Pakamanikana hausununguki. Pakamanikana panorwadza. Pamwe tinosangana nezvinorema kana nezvinorwadza munzira yechiKristu. Asi shoko riri kuti kurudzira kuti make every effort to enter by the narrow gate. Kureva kuti kunamata hakusiri nyore. Kunamata hakuna kureruka. Pamwe pacho unofunga kuti ndasvika palevel yakanaka, but ukazosangana nezvimwe unoona kuti pata handisati ndasimba. Ndinongoti tingoenda pamberi paMwari, ungoti Mwari ndibatsireiwo pakutenda kwangu. Ndiregere kuva semunhu anopeperetswa nemhepo imwe naimwe inenge yangouya. Enter by the narrow gate, pakamanikana, zvisina kureruka, zvisina kujairika. Mwari ngavatisimbise panzira yedu yekunamata. Mwari ngavatigonese pamararamiro edu chaiwo. It's so difficult to live a righteous life. It's so difficult to live a holy life. But shoko rinotikurudzira kudaro kuti be holy for I am holy. Shoko riri kuti pindai nepakamanikana. Kuti ugone kupasvika palevel iyoyo, pane zvaunodarika nazvo nezvaunosangana nazvo. Zvinongoda nyasha dzaMwari kuti Mwari vakugonese. Tiende pamberi paMwari tinamate. Baba wangu mangwanani ano tinodzoka zvepamberi penyu. Tinonyengetera Ishe wangu Jesu kuti tisimbise imwe yaMutsvene. Baba wangu tisimbisei Mwari, shoko renyu rinoti tinofanira kupinda nepasuo rakamanikana, nekuti nzira yakafaranuka hanzi inoendesa kurufu. Nzira yakafaranuka inoendesa kurufu. Nzira yakafaranuka ine zvivi. Nzira yakafaranuka ine zvakawanda zvenyika ino. Nzira yakafaranuka inotiendesa kure naMwari. Asi shoko renyu kuna Mateo riri kuti tipinde nepasuo rakamanikana. Baba ndiri kunamata mangwanani ano kuti tigone kurovedzera moyo yedu kuita zvakanaka kunyange zvichirema. Shoko renyu kuna Galatians rinotaura kuti musanete kuita zvakanaka, nekuti in due season you will reap. Tiri kunamata mangwanani ano tiregedze kuneta kuita zvakanaka. Baba wangu tiregere kuneta kuita zvakanaka, nekuti nenguva yakafanira tinopiwa mubayiro. Tiri kunamata kuti mweya Mutsvene rovedzerai kunyange nemiviri yedu Jehovha. Zvimwe zvatinoda zvinorwa namweya Mutsvene. Zvimwe zvatinofunga zvinopesana neshoko renyu. Zvimwe zvatinodokwairira zvinopesana neshoko renyu Mwari. Asi mangwanani ano tiri kunamata tigoneseiwo mweya Mutsvene kupinda nepasuo rakamanikana. Pamwe pacho kumuka uchinamata kunogona kurema, asi Mwari tigonesei, tipeiwo nyasha. Mweya Mutsvene dzimwe nguva kuverenga shoko kunogona kunetsa, asi tibatsirei mweya Mutsvene tigone kugara tiri panzvimbo. Tibatsirei tigone kupinda naipapo pasuo rakamanikana, nekuti ndo rinoendesa kuupenyu. Nekuti suo rakamanikana ndo rinotiendesa pedyo naye Mwari. Suo rakamanikana ndo rinogadzirisa upenyu hwedu. Mweya Mutsvene mangwanani ano tiri kunyengetera kuti bvisai Mwari nezvimwe zvinotiremera, zvinotitadzisa kumhanya nhange mutange. Baba ndiri kunamata mangwanani ano tiitireiwo nyasha Jehovha. Zuva nezuva ratinorarama tigone kuziva kuti tinoraramira Mwari. Tigone kuziva kuti zuva nezuva tinoraramira Mwari kwete kuda kwedu. Tinoraramira iye Jesu kwete kuda kwedu. Chese chakanaka chatinoita, hanzi everything that you do it as unto the Lord. Tichipinda nepasuo rakamanikana,
Do everything as unto the Lord. Mangwanani ano tiri kunamata. Rovedzeraiwo upenyu hwedu kune zvakanaka. Rovedzeraiwo chitendero chedu kune zvakanaka. Rovedzeraiwo Mwari faith yedu Jehovah. Tiri kumusangano taishumirwa nenyaya yekutenda. Tibatsirei Mweya Mutsvene, tibatsirei. Nekuti in our carnal minds tinogona kutadza kuzviachieve. In our carnality we may fail to achieve righteousness. Asi Mwari tiri kunamata kuti kana Mweya Mutsvene vakatidzidzisa, kana iwe Mweya Mutsvene vakatidzidzisa, tinogona. Tinokutendai nekuti imi Mwari munotitsiura, munotidzidzisa. You rebuke where we are supposed to be rebuked. You chastise us where we are supposed to be chastised. Mwari tiri kunamata mangwanani ano. Tigonesei kufamba Mwari sezvamunoda. Tigonesei kururamiswa sezvamunoda imi Mwari. Tigonesei Mweya Mutsvene tiregere kuvarairwa. Pakunamata kwedu Mwari tiregedze kuvarairwa. Pakunamata kwedu Mwari tiregedze kubirwa kutenda. Pakunamata kwedu Mwari tiregedze kubirwa nyasha newakaipa. Zvatatouya muimba yenyu Mwari, ngatiregedzei kufanana Mwari nevasina kutenda. Zvatatouya muimba yenyu Jehovah, ngatiregedzei Mweya Mutsvene kufanana nevasingatendi. Mangwanani ano tiri kunamata suo rakafarikana rinoendesa kuzvivi. Suo rakafarikana rinoendesa kuzvivi. Baba ndiri kunamata mangwanani ano. Tigonesei Mwari mukati menyika yatinorarama, mumaenvironments atigere, zviri nyore kuita chivi. Pamwe pacho unogona kutadza kusuta society. Pamwe pacho unogona kutadza kukwana pane vamwe nekuti uri muKristu. Pamwe pacho unogona kutadza kufara sekufara kunenge kuchiita vamwe. Pamwe unogona kutadza kuwana zvinenge zvine vamwe nekuti unotenda. Asi Mwari vanotikurudzira kuti pindai neipapo pasuo rakabanikana, because it leads to eternal life. It leads to living a righteous life. Tiitireiwo nyasha mangwanani ano Mweya Mutsvene, zita renyu rigokudzwa. Tichipedza tingwena pamberi paMwari tingonamatira zvekare sevhisi yanhasi. Mwari vatiitire zvakanaka. Baba wedu Mwari tinonyengetera mangwanani ano Jehovah kuti Baba sevhisi ino Mwari tauraiwo nesu. Sevhisi ino Mweya Mutsvene Mwari shumiraiwo kuupenyu hwedu. Baba tiri kunamata mangwanani ano. Tinorayira mweya yose inorwisa basa renyu. Tinorayira mweya yese inorwisa kutaurwa kweshoko nekududzirwa kwaro nekugamuchirwa kwaro nekunzwisiswa kwaro. Baba mangwanani ano tinonamata Mweya Mutsvene Mwari, njeraiwo moyo yedu Mwari mumwe namumwe. Mweya Mutsvene, search our hearts. Search our hearts and know our minds. Mwari wangu zvatauya nazvo Jehovah, pane zvinoda nyasha, pane zvinoda imi Mwari, pane zvinoda kuti mutaure izwi kwatiri, pane zvinoda kuti mutaure izwi kwatiri. Mukataura izwi Mwari tinoponeswa, mukataura izwi chete Mwari tinoitirwa zvakanaka. Mangwanani ano tiri kunamata. Speak a word unto each and every one of us. Mwari wangu mumwe namumwe according to their need. Mumwe namumwe according to their need. Mumwe namumwe Mwari wangu sezvari kunyengeterera. Mumwe namumwe Mwari sezvari kukundira mangwanani ano. Tiri kunamata Ishe wangu Jesu. Baba wangu kubva patikatanga kushumira Mwari, patichapinda munguva yekurumbidza, patichapinda munguva yekunamata, patichapinda munguva yekutaurirwa shoko, tiri kunamata simba renyu Mwari kuti tauraiwo pakati pedu nezita raJesu. Tauraiwo pakati pedu nezita raJesu. Ngatiregedzei Mwari kutirwa kutenda, asi kutenda kwedu ngakusimbiswe. Iro shoko rinoti kutenda kunouya nekunzwa, kunzwa shoko raMwari. Mangwanani ano ngatirinzwe shoko renyu. Mangwanani ano ngaritidzidzise. Baba mangwanani ano kutenda kwedu ngakusimbiswe, kutenda kwedu ngakukure. Tiri kunyengetera kuti vanorwara ngavaporeswe. Tiri kunamata kuti vakaremerwa ngavaturwe mutoro. Tiri kunamata kuti maconditions atauya nawo Mwari ngasangane nepresence yenyu Jesu. Tiri kunamata kuti kudange nezviri mberi kweupenyu hwedu ngazvisangane neshoko renyu Jesu. Mwari wangu nezvakatimirira muwiki ratiri kupinda ngazvisangane nemi Mwari kuburikidza nesevhisi yanhasi. Tiri kunamata mangwanani ano nehondo dzakatimirira muchadenga ngadzisangane neshoko renyu mangwanani ano nemweya yemuchadenga Jesu.
ngaisangane nesimba lenyu Jehova mangwanani ano. Baba nilikunamata ishe wangu, sangana inesu mangwanani ano, sangana inesu taura inesu, baba wangu taura inesu mangwanani ano. Weya mchende ziratizei pakati penu, baba wangu ziratizei mangwanani ano. Father, we pray for your manifest presence in our midst, to manifest your presence. Ratizai chizosheni, ratizai dasha, ratizai chizosheni mari kwatisi, mangwanani ano ratizai chizosheni mari. Tamanu zairi wako rwenu kwatiri, tamanu zairi wako rwenu Jesu. Kana mwari mafura mazuo, hakuna unogona kutifanyira. Kana ini mari mati hongu, hakuna unogona kurapa. Mangwanani ano tirikunamata, tora injimba ino Jesu, tora injimba ino moya mchene mari. Take your place Holy Spirit, take over mighty God, take over Holy Spirit, take over mighty God, tora injimba ino moya mchene. The Spirit of the Lord is upon me, for He has sent me to bring good news, for He has sent me to heal the broken-hearted. Mangwanani bariko bane moya kapanika, mangwanani bariko Jesu, barikuna kutunusu bakamune mari, mangwanani ilikoma yeri kurwane uteni verino la ine mari, alikoma situations Jesu. Akagomirira shoko renyu, akagomirira presence yenyu mari. Mangwanani anoshona Amen. Hallelujah. Hallelujah. Varibuno hallelujah. Hallelujah. Ngatipo moresana itisati tatanga. Hallelujah. Just greet someone standing close to you. Chingompundira ingomfarira chimbomsekerera. Hallelujah. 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 Takafara pawakanditi hande ikuimba yashe. Takafara pawakanditi hande ikuimba yashe. Takafara hande ikuimba yashe. Oh, takafara Tora
kugara ndiye anokupa, sina mare ndiye anokupa, sina mufaro ndiye anokupa, sina pekugara ndiye anokupa. Sakara gaini na matera komana. Amen, amen. Hallelujah. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God.
Ewe
We worship you, Jesus. Hosanna, nawe kudenga toima eskira ameni kumwana watafi wa yakwani ameni hosana nani amu
simba ramakatipa Mwari. Rekunyengetera pamberi penyu Mwari. Amane kuchikona chikanyengetera. Hapana chinorapa pamberi penyu Mwari. Uimbiwe kwadalo chinyengetera uone. Sipare una macho. Hilo lilinopisa shinorema. Ukanyengetera pamberi pamwari mangwana nalo. Shinorema shinoparadzwa. Chiri panzvimbo shinoenda panzvimbo. Zvakaparara shinodzoseredzwa. Nezita ramambo Jesu. Mangwana nalo hosana wekudenga. Torumbidza zita renyu. Hosana wekudenga chokuongai. Hakuna umwe wakafanana nemi Mwari. Imi makadambura majoko aitiremera. Imi makabvisa zvinorema panzira dzedu. Mwari ngana matyo unoshamisa. Mutakuriwe mhosva dzedu. Muriritiri nemuchengeti ndiye Mwari. Iye anoti uyai zvino titaurirane. Kunyangwe zviri zvenyu zvakatsvuka. Anozvishonesa semakushe amakwai. Iye anotakura joko rinotiremera. Ochipa rake rakareruka. Ngana matyo mangwanani anoshangamire. Hakuna umwe Mwari wakafanana naye. Iye asingakotsiri kana kurara hope. Akaramba akarindira guta nekuritarira. Mangwanani anokarumbidzwe. Jesu ngana matyo. Makanaka musharuka. Tinonga zita renyu mangwanani. Kutswa yenyu Jehovha Mwari wekudenga. Mwari munorapa vanorwara. Mwari munoriritira vakarasika. Muri muchengeti ndimi Mwari. Mangwanani anochesona matwai. Mangwanani anochesopiwa imi. Mwari makatendeka. We worship your name Jehovah. Hakuna umwe watinotarisira kwaari Mwari. Navitalo tinosimudzira meso angu kumakomo kuna Jehovah. Nekuti rubatsiro rwangu runobva kwaari. Mwari wetu tinokuonga. Mubatsiri ari pedyo. Shamwari inonamatira kupfuura hama. Mwari ngana matyo mangwanani. Nezita raJesu. Mwari makatendeka. We worship your name. We glorify you, mighty Jesus. Jehovah, you are welcome for the praise. We worship you, King of Kings. Tinokutenda ishangamire. Mangwanani anobvirira kukudzwa. Ngazvidzokere pachigaro chenyu chinoshamisa. Tinonga kunaka kwenyu Mwari. Muzita ramambo Jesu. Glory be to Jesus. He's worthy for the praise. Mwari vakakotsera kunamatwa. Anorapa kunyangwe namavanga emoyo. Anosvinudza vapo. Mwari ngaonge mangwanani. Makatendeka mswede. Unoshamisa mangwanani. Sangana ione suma rekudenga. Tauya panzvimbo ino kuzosangana nemi musharuka. Nekuti hakuna akasangana nemi Mwari. Akadzokera akadaro. Akasangana nemi Mwari vakawana minana. Vakasangana nemi Mwari vakashandirwa upenyu. Vakasangana nemi Mwari wekudenga. Varapafadza akavatsingirira. Nezita raJesu. We worship you Jesus. Mwari namatswai mangwanani. Ndinokuudza zita renyu. Ndinokuremekedza Mwari. Hakuna akaita semi Jesu. Hakuna akafanana nemi musharuka. Namatswai Mwari makadaka. Namatswai Mwari munoshamisa. Imi wawesu. Glory be to Jesus. Wakanaka mulimo. Yana akafanana nemi musharuka. Hakuna akaita semi Mwari. Mwari makadaka. Jesus was. Glory be to Jesus. He's worthy. He's worthy. Yes, we glorify Jehovah, you are worthy for the praise. He Jesus. Glory be to Jesus. Yes, we worship. Kugona penyu ngakuonekwe mangwanani ano. Muzita raJesu, haleluya. Mangwanani ano tingopa chipo chekuombera kuna Mwari. Zvekare tichitenda praise worship team vachinotora nzvimbo dzavo. Nesu tose tichigara pasi muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Toda kuti mangwanani ano tingosvika patinokwazisana. Tingotanga nekukwazisa vana vedu vadiki veSunday school vari kumashure uko.
Sunday school, hallelujah. Toda kukwazisa zvekare vana vedu ma-teenagers nema-youth vauya kuimba yaMwari. Inzwai kugamuchirwa muimba yaMwari muzita raJesu, hallelujah. Tingofarira zvekare vana baba vari pakati pedu vakasara vakachengeta mhuri, vakasara vakachengeta misha. Tingovafarira vana baba muzita raJesu, hallelujah. Ndoda kuti madzimai tingozvifarira nekukwazisana vanga vari kumusangano kunotsvaga nyasha. Vana mama tizvifarire nekuzvigamuchira muzita raJesu, hallelujah. Madzimai, hallelujah. Tinotenda, toda kukwazisa zvekare vatungamiriri vari pakati pedu nemapoka avo akasiyana siyana. Toda kukwazisa church board zvakasarudzika muzita raJesu, hallelujah. Tinokufarirai vana baba mangwanani ano zvekare. Ndoda kuti tingofarira nekugamuchira mufundisi vari pakati pedu. Tingovakwazisa mangwanani ano muzita raJesu, hallelujah. Tinokukwazisai baba muzita raJesu, amen. Ndichatanga nema-items atinawo ndingori ne-1. Tine ladies department vanoda kuita ushumiri hwavo. Madzimai ngatiuyei kuno kumberi tigoita ushumiri hwedu. Kuzoshandira pamwechete vana mai tiri pano. Iko kuzobandira pamwechete tose tiri pano. Kuzoshandira pamwechete tose tiri pano. Handikendenge kuna diaborosi. Handikendenge kuti kuna satani. Handikendenge kuna diaborosi. Handikendenge Yesu ndimabo. Aiwa Yesu ndimabo. Yesu ndimabo. Oza,
Amen, amen. Amen. Tauya takamira oso madzimai. Wana baba tingoda kutendai. Ne bhodhi rababa na mama mufundisi nedare renyu. Nokutiwanisira mukana uno wekuti tizoende kuzoshumira. I think wana baba mudzimba muchaona a drastic change. Nokuti takanga tabva kunodzidza uye takazara nemweya mutsvene. Zvataimboita zvekupengereka, zvokurwara kuma6 zvese takazvisiya kugomo. Taburuka tava a change person, ta a new create. Takazoziva kuti matiri mune the power of creating. Kana kucreatawo mabusiness ana baba, kana kuputsa, kana kuwaka. Saka isu semadzimai tauya tachinja mindset dzedu, takungocreata zvinhu zvinonakidza mudzimba, nokuti takazodzidza kuti kana paine excellence mukati medzimba dzedu through Holy Spirit muchazonakidza kugara. Zvikwambo zvese zvanga zviri kudzimba zvaititadzisa kuda varume vedu takazvisiya kugomo, takaenda nazvo tikanozvirashira ikoko. Saka tiri kungokutendai nokuti pamukana uno wana baba wana ana mai vakasara vari kudzimba, uyu mukana uchazowanike zvakare, nokuti matosara isu tatosiyana novakasara vari kudzimba, tatova echishuka chitsva. Saka mangwanani ano tikungoti thank you mufundisi nedare renyu, tinokutendai mama, tinokutendai nokutirongera chirongwa chakadai, kusiya wana wenyu tichienda isu kugomo nesu. Wana baba mai mugando tinokumbira mutitenderewo mama wedu kuti nasi tichibva pano nababa mufundisi waitsanyawo taiva tiinawo kugomo kuti wanowanawo a perfect lunch wari ikoko wachiita date today izuva rawo nhasi. Wana baba tinongokutendai nezvamakatiitira, ngazvisimbe zvichingoitika zvakare. Tinotenda madzimai vese vakaenda kumusangano. Zvikuru sei ndoda kungotenda ladies board vaironga musangano nekumhanya-mhanya. Uye tigotenda zvekare vana baba makatipa dzimotikari dzekuenda nadzo, mukatipa fuel. Tigotenda zvekare madzimai vakadhiraivha vakatakura vamwe. Tinokutendai Mwari vakuitirei zvakanaka. Panguva ineyi ndoda kungosiyira nguva kuna baba Manhivi, sekretari vedu vachiuya nezviziviso. Tinotenda regai titende mama mai mufundisi Jiriji nekutichera kwakanaka mangwanani ano. Ndichatangawo nechiziviso zvanobvawo kuna navana mama vanotizivisawo kuti vari kutengesawo mathemed t-shirt. Hanzi imwe inoita 150 rand. Kune vese vanomada hanzi ngationewo sisi Enes kana sister Joyce kumashure uko. Uye tinoziviswa uye zvakare kuti mangwana hanzi vana mama hatina fasting kereke yose, uye vana mama havana fasting musi weThursday. Tichangewo tine youth camp yedu yekutangawo kwegore from the 11th to the 13th of April. Mayouth ese ngatigadzirei chiitiko ichi. Muripo wacho uchange iri 700 uye youth camp yacho ichaitikwa kuMakhalis Retreat Resort. Musi wa15 March tichangewo tine teenagers day pano pachurch. Mateenager ngatigadzireiwo chiitiko ichi. Vana baba vachangewo vane bhodho ramudhara rekutanga kwegore hanzi richaitwa musi wa21 March. I think vhiki inotevera tichazoziswa zvizere pamusoro pechirongwa ichi. Uye tichangewo tine all night prayer yedu yekutanga kwegore ichaitikwa pano musi wa4 April. Ngatigadzirireiwo chirongwa ichi. Boka redu remedia and marketing team vanongoramba vachitikurudzirawo hanzi handei pama-social media platforms. Tinoita like and share zvavanoposta, vanowanikwawo paFacebook uye vanowanikwawo paInstagram, paYouTube nepaTikTok. Mufundisi vachange vari pano musi wechipiri kubva nguva dza9 AM kusvika 3 PM. Kune vese vanoda kuvaona takasununguka kuuya panguva iyi, uye tinokwanisawo kuita ma-appointments tichishandisawo nhamba dziri pamadziro apa.
regai nditi vaenzi vese vatishanyirawo muzuva ranhasi vatitsika, ndinokumbirawo kuzokuonawo ndakamira sasekretary pakona apo paconnecting lounge. Mangwanani ano regai ndipedzise ndichiti our tithe and offering remains an important part of our commitment to the church. Tiri ipapo kereke tinokurudzirwa kubhadhara zvipo zvedu nezvegumi tishandisawo nzira dziri pamadziro apo. Tinokwanisa kuita ma-EFT, ma-ATM deposit, uye kumashure uko tine swiping machine kana kuuya nayo panguva yezvezvipo pano pamberi panapa. Tinotenda. Regai ndidzosere nguva nekuzara kwayo kuna mama mufundisi. Thank you. Maita henyu baba manhivi nezviziviso. Panguva ino ndoda ngokwazisa nekugamuchira kana tine vaenzi vatangawo kupinda nesu pano paAFM Roadport vangondiratidzawo nekusimudza maoko kana varipo. If we have any visitors who are here for the first time, can you wave? Ndiri kuona vari kusimudza maoko. Ndichakumbirawo maashers muvabatsire vaenzi vedu. Uyai kuno kumberi kuti tikuzivei tikuonei. Our visitors, may you kindly stand up and come to the front so that you may introduce yourself and so that we can know you. I can see one is shaking her head. Feel welcome to come. Kuchi kuchi naria kucha, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. Jesus. Shona. Do you understand Shona, my sister? Okay. Ndirangu kukwazisai vaenzi nekukugamuchirai. Zita rangu ndoitwa Mufundisi Jiriji. Ndinopindira pano paAFM Roadport Assembly. Ndinogara kuHelder Crane. Ndinongoti muzizivisewo nemutoo iwoyo, motiudzawo zita renyu, motiudzawo kwamabva. Uye toda kuziva kuti matishanyira zvezuva ranhasi here kana kuti mauya kuzopinda nesu, kana muine vakukokai motizivisawo zvekare kuti makoko anani kuti tigokuzivai. Amen Church. Ndinonzi Mai Banda, ndinobva kuLenasia South. Ndakakokwa namai guru Mai Banda kuti ndiuyewo kumusangano wemadzimai. Takakomborerwa. Amen. Amen Church. Indoitwa Maisha Uraya, ndogara kuFlorida, ndaimbopindira kuMaupani FM Rema Word kwa pastor baba Chibambili namai. Amen. Ndauya zvachose. Muzita raJesu, amen. Amen Church. Ini ndoitwawo Maibunya. Ndakauya kuzoona mainini wangu Maibunya, ndo wakandikokawo nhasi kuti ndizopindawo nemi. Asi chishuwo changu chekuti dai ndazogona kuramba ndichingouya kuchechi. Muzita raJesu, amen. Amen. Amen Church. Ine ndinoitwawo Ana Madzinga. Ndakushanyirewo nhasi, ndauya natete vangu. Ndizive kuti munovati chii, ndovati mbuya tete mudanga. Tinotenda Mwari kana vatitendera ticharamba tichiuya zvakare. Kereke ngatifarirei nekuomberera vaenzi vedu vatishanyira muzuva ranhasi. Mapepa amapiwayo ane information iri maringe nechechi yedu. Munozomaverenga kana mawana mukana magara pasi. Asi pane mamwe aripo anoda kuti mufile madetails enyu. Kana mafila madetails enyu munozokanda bepa racho muoffering basket. Zvekare panopera church service, toda kuti muzoonawo secretary vedu baba manhivi vanga vachipa zviziviso. Pamasofa apo pakanzi connecting lounge. Vanoda kukuonai kwemaminutes mashoma shoma. Mukatora henyu nzvimbo dzenyu tichivafarira. Amen. Mangwanani ano ndoda ngoti nguva yangu inini yandapiwa inoperera pano. Ndoda ngoti tose takasimuka tichingamidze mufundisi vachiuya kuzotora nzvimbo ino vauye kuzotishumira. Ndoda kuti tivafarire, tivaomberere.
mangwanani ano vachiuya kuzoshumira tirambe chiombera kusvika vasvika muzita raJesu. Hallelujah. One preacher was invited to the pulpit and he said, sing one more song when I'm looking for the verses. Hallelujah. Nautenda Mwari neteseta uya kuzona mata. Nditende Mwari na maimfundisi vanga vachicheya nekulida intercession pamwe chete na secretary vatipa zviziviso nema-departments ose anoita basa tisatatanga like present worship, deco, ushering, media, vese vanotigadzirira kuti tizomira kudai. There's a lot of work that is behind, that is pronounced and unpronounced, sometimes acknowledged or not acknowledged, but the one who has sent us and called us know what we are doing and he will reward us accordingly. In the mighty name of Jesus, amen. May we take our seats in the presence of our living God. Nautenda Mwari ndigamuchire utungamiriri wese uri panzvimbo ino nebasa rakanaka ramuri kuita. I want to acknowledge the good vibe that we had at the prayer camp. Mwari verugare vakuitirei zvakanaka, vana mama vose vakakwanisa kuenda nevasina. Zvikuru sei vakanowana nguva yekunamata. It was very educative time to learn, time to change one or two things, time also to improve ourselves. Amen and amen. Mwedzi wedu wapera, let us be honest and fear the Lord with our substance. If you are in love, you share what you have. One love, we share the pot. One sign that shows that we love the Lord dearly is when we share our resources with him. I always tell you, the person that you love most, eat most of your fruits. Can I repeat this? The person you love most, eat most of your fruits. Kureva kuti kana takuda Mwari atiremerwi nekugoverana navo muzita raJesu. Amen. And ndikuda kutaura nenyaya yefaith. Takatarisana nechinhu chinonzi hidden treasure. Hidden treasure, it's a word that I learned when Ngaongwe was young. Vaita game, Rema hidden treasure. To those that have fostered youngsters, they know kuti kune chinhu chinonzi hidden treasure. They hide something and they try find it. One question, I found a hidden treasure. And this was the context yazvo, nemashandira azvo, because the season that I grew, we didn't have cartoons. Pakati pedu tine generation yakaropafadzwa naMwari ikaona macartoon, neimwe generation yakazoona macartoon nevana. Nanhasi generation iyo inogona kunakirwa nemacartoon because they never watched them. Okay, tiverengerwe shoko raMwari, Genesis chapter number 13, 5 to 13. Genesis chapter number 13, verses 5 to 13. Tichaverenga. Zvino Loti uya akanga achifamba naAbhurahamu, akanga ana makwai nemombewo nematende. Asi nyika haina kugona kuvaringana kuti vagare pamwe chete, nekuti pfuma yavo yakanga yawanda kwazvo, zvokuti vakanga vasisakwanisi kugara pamwe chete. Uye gakava rakamuka pakati pavafudzi vaAbhurahamu nevafudzi vaRoti. VaKenani nevaPerezi vakanga vachigarawo munyika panguva iyoyo. Saka Abhurahamu akati kuna Roti, ngaparege kuva negakava pakati pako neni, kana pakati pevafudzi vako nevangu, nekuti tiri hama. Ko nyika yose iyi haisi pamberi pako here? Ngatiparadzane. Kana kuenda kuruboshwe, ini ndichaenda kurudyi. Kana ukaenda kurudyi, ini ndichaenda kuruboshwe. Roti akatarira kumusoro akaona bani rose reJorodhani kuti rakanga rakanyatsonyorova sebindu raJehovha, kufanana nenyika yeIjipiti. Kwakanangana neZoari,
panguva iyi Jehovha akanga achigere kuparadza Sodhomu neGomora. Saka Roti akazvisarudzira bani rose reJorodhani uye akasumuka akananga kumabvazuva. Varume vaviri ava vakaparadzana. Abrahamu akagara munyika yeKenani, Roti akagara pakati pemaguta omumapani uye akadzika matende ake pedyo neSodhomu. Zvino varume veSodhomu vakanga vakaipa uye vaitadzira Jehovha kwazvo. Igumirei ipapo tiverengerwe nechirungu. Lot also, who went with Abraham, had flocks and herds and tents. Now the land was not able to support them, that they might dwell together, for their possessions were so great that they could not dwell together. And there was strife between the headsmen of Abram's livestock and the headsmen of Lot's livestock. The Canaanites and the Perizzites then dwelt in the land. So Abram said to Lot, "Please let there be no strife between you and me, and between my headsmen and your headsmen, for we are brethren. Is not the whole land before you? Please separate from me. If you take the left, then I will go to the right. Or if you go to the right, then I will go to the left." And Lot lifted his eyes and saw all the plain of Jordan, that it was well watered everywhere, before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah, like the garden of the Lord, like the land of Egypt as you go toward Zoar. Then Lot chose for himself all the plain of Jordan, and Lot journeyed east, and they separated from each other. Amen. 2 Kings chapter number 6, verses 8 to 11. We skip 20 to 23. Zvino mambo weAramu akanga achirwa neIsraeri. Mushure mekutaurirana nevaranda vake akati, "Tichadzika musasa wangu panzvimbo yokuti neyokuti." Munhu waMwari akatumira shoko kuna mambo weIsraeri achiti, "Chenjerai kuti musarege kupfuura nepanzvimbo iyo, nokuti vaAramu vari kuburukirako." Naizvozvo mambo weIsraeri akatumira vanhu kunzvimbo iyoyo yaakanga aratidzwa nemunhu waMwari kuti vandoongorora. Nguva nenguva Erisha aiyambira mambo kuti achenjerere nzvimbo dzakadaro. Izvo zvakatsamwisa mambo weAramu. Akadana vabati vake akati kwavari, "Hamungandiudziwo here kuti pakati pedu ari kurutivi rwamambo weIsraeri ndiani?" Mushure mekupinda kwavo muguta, Erisha akati, "Jehovha, svinudzai meso evarume ava kuti vaone." Ipapo Jehovha akasvinudza meso avo, vakatarira, onei vava muSamaria. Mambo weIsraeri akati achivaona, akabvunza Erisha akati, "Ndivauraye here baba vangu? Ndovauraya here?" Akamupindura akati, "Musavauraye. Hamungazourayi vanhu vamunenge matapa nemunondo wenyu kana uta hwenyu here. VaIsraeri zvokudya nemvura pamberi pavo kuti vadye. Vaisirei zvokudya nemvura pamberi pavo kuti vadye, uye vamwe vagodzokera kune vatenzi wavo." Naizvozvo vakagadzirira mabiko makuru, uye vakati vapedza kudya nekunwa, akavaendesa, ivo vakadzokera kuna tenzi wavo. Naizvozvo mapoka evapambi vekuAramu akarega zvokupamba nyika yeIsraeri. Now the king of Syria was making war against Israel, and he consulted with his servants, saying, "My camp will be in such and such a place." And the man of God sent to the king of Israel, saying, "Beware that you do not pass this place, for the Syrians are coming down there." Then the king of Israel sent someone to the place of which the man of God had told him. This he warned him, and he was watchful there, not just once or twice.
Therefore, the heart of the king of Syria was greatly troubled by this thing. And he called his servants and said to them, "Will you not show me which of us is for the king of Israel?" So it was, when they had come to Samaria, that Elisha said, "Lord, open the eyes of these men, that they may see." And the Lord opened their eyes, and they saw, and there they were inside Samaria. Now when the king of Israel saw them, he said to Elisha, "My father, shall I kill them? Shall I kill them?" But he answered, "You shall not kill them. Would you kill those whom you have taken captive with your sword and your bow? Set food and water before them, that they may eat and drink and go to their master." Then he prepared a great feast for them, and after they ate and drank, he sent them away, and they went to their master. So the bands of Syrian raiders came no more into the land of Israel. The reading of the word. Verse 12 of the same chapter, same book says, "And one of them said, Not one of us, my lord, king, but Elisha the prophet in Israel gives the king of Israel news of the words you say even in your bedroom." Pandiri kuti hidden treasure. When I'm saying pfuma yakawandika, I am saying as a Christian, tiri kuti semukristu, une pfuma iri mauri, you have a treasure that is in you. une simba riri We mauri, have power that is in you. that people cannot take. Yekuti vanhu havakwanisi kutora. Kana wana Jesu, When we have Christ, une zviri mauri, we have what? Something in you zvisingatoreki. that cannot be taken. But what you have produced, But zvawabudisa, vanhu vanogona kutora. people can take. Kureva kuti there is stored energy and blessing in you. Kureva kuti mune simba mukati mako Risingatorwi nevanhu. that cannot be taken by people. But what you have already produced out of that power, Zvawabudisa kubva musimba iroro zvinogona kutoreka. can be taken. God does not protect what you have produced already. Mwari havagoni kuchengetedza zvawabudisa kare. Vanochengetedza zviri mauri. He protects what is in within Kureva you. kuti havatenderi tsime reropafadzo Meaning to say, he doesn't allow the well of blessing to go out of you. kuti ibude mauri. Saka nyasha dzakaiswa pamusoro pako naMwari So the grace that was put upon you by God ndo dzinonyanya kuchengetedzwa naMwari is what he protects most, kudarika zvagadzirwa nenyasha. more than what is produced by grace. Apa taita varume vaviri, Now we have two men, ane zodzo neasina. one who is anointed and one who is not. Pazoita zvagadzirwa nezodzo. There's something that's been created by the anointing. Kureva kuti the anointing in Abraham Meaning anointing iri pana Abraham yakonzera kuberekwa kwemombe nezvipfuyo, has caused the birth of livestock, multiplication of their wealth. multiplication of their wealth. Then Lot is benefiting. ari kubenefit. Pozoita nguva yekuti ropafadzo yawanda pakati pavo. Now the blessing is multiplied among them. Then vakunetserana ropafadzo. Now they are quarreling about the blessing. Abraham is not focusing on preserving the pastures. Abraham haasi kufokasa pakuchengetedza mafuro. Mafuro. Ari kufokasa chakaiswa naMwari maari. Ari kunyanya kufokasa on what was put within him by God. Ari kuti iye Lord, He's saying, Lord, take what you want. tora zvaunoda, Achiziva knowing very well Lot haagoni kutora ropafadzo that Lord cannot take his blessing, kuti mafuro arambe ari green. such that the pastures are always green. But anogona kutora atova green card. But he can take those ones that are already green. Pamwe pacho sevana vaMwari, Sometimes as children of God, unoona kuti ukaropafadzwa naMwari, you see that when God blesses you, vanhu vanogona kutamba nezvinhu zvavagadzira iwewe. people can temper around with People things can that you even have made. steal from you. Vanhu vanogona kukubira. Vokubira votora pfuma yako. They steal from you and take your But havagoni kutora capacity yekugadzira pfuma. But havagoni kutora simba rekugadzira pfuma. Nekuti simba rakaiswa pamunhu. Because the power is put in men. Kundine munhu here.
What is special about you chii chakakosha pauri isimba rakaiswa mauri namwari, is the power that was put in you by not God. what the power has produced. Kwete zvabudiswa nesimba. Kureva kuti kana uri munhu mukristu, Meaning if you're a Christian, vanhu vakatora zvinhu zvako, if people take your the things, battle is not yours. hondo haisi Do yako. not focus on things that are already there. Usanyanya kutarisa pazvinhu zviri Chengetedza pakare. simba rekugadzira Protect the power for rakaiswa creating mauri. that was put in you by God. Do you know one thing I love about gift of God? Muziva chii chakanakira pa When chipo God chaMwari. has blessed you, Kana Mwari akuropafadza, the blessings cannot be taken away from you. mukomborero haigoni People kutorwa kubva kwauri. cannot take what you can do, Vanhu havakwanisi kutora but they zvaunogona can kuita, attack what you have already done. but vanogona kurwisana nezvavakutoita kare. Simba rekuvaka haribuditswe mumunhu The power to build cannot be taken out kana of a Mwari person vakupa. when God has given you. That's why you see Abraham can freely allow Lot Ndosaka muchiona kuti to Abrahamu take the anotendera greener Lot pastures. kutora mafuro Ari manyoro. kutenda kuti Mwari vakambotipa izvi, He's believing that the God that gave him, vachatiitira zvakare mamwe mafuro. you also create other Ndine munhu here, man. pastures. Ndopaunozoona Elisha muranda waMwari That's when you see Elisha, the servant of God. ari kutotaurira ari kuudza mambo weIsraeri He's telling the king of kuti Israel usapfuura neapa, that don't pass, don't use this usaenda way. neapa, Don't use this way. kusvika mambo wevaSiria Up until the king of arwadziwa. Syria was in pain. Mwari ngaambokupa nyasha mangwanani ano May God kuti give you grace matraps this morning. ese ari kuiswa muupenyu hwako, That all traces that vari are put in you, kumagadzira whoever is ngavasvike creating nguva traces for you, yekubhowekana may they find boredom. kuti sei murume uyu asi kudonha, That why are you not falling? sei kapo iyi isi Why kudonha, is this couple not sei falling? mhuri iyi isi Why is kupererwa, this family not sei failing? vakatorerwa chakati nechakati but they never became poor. Why did you lose but you are not poor? Why? Mwari anenge akunzvengesa, It's because the God, Mwari achikunzvengesa. God should make way for you even in the wilderness Mwari anogona kugadzirira that nzira takes you kunyange off the mugwenga. traps of the devil, Inogona kukunzvengesa mutero nekukubvisa wakaipa pamatraps evanhu and removing you from the traps uchiendeswa of people. kumberi. I was interested this morning, ndafarira mangwanani, Ndafarira mangwanani. when I was reading the book of Genesis chapter number 16. Panandichiverenga Genesis 16. There was an Egyptian servant Paiva nemuIjipita muranda ainzi Hagar. who was called Hagar. At Abraham at 86, Abraham ane 86 years. Sarah failed. Sara akatadza. Akanzwa. Sarah felt inside her Sara akanzwa mukati make kuti handichaita mwana, that she cannot bear children. regai nditore muEgyptian uyu Let me take this Egyptian ndimupe kuna Abraham. and give him to my husband. Anototi kuna Abraham nemuromo wake, He even says, she even says to Abraham with I his can't their make mouth, kids. I can't produce kids. I will give you my servant. Ndichakupa muranda wangu. Ndoita vana kubudikidza naye. Then I bear children through her. Pobva pazvarwa mwana anonzi Ishmael. Then she gave birth to Ishmael. According to the Jewish law, But tsika yemaJewish, Ishmael was the son of Sarah, Ishmael anga ari mwana waSara, kwete waHagar. not waHagai. Hagar akapinda muna Abraham as an instruction, Hagar entered into Abraham as an instruction, not by desire. not zvazvagadzirwa. Ndine mumwe munhu wada kutaura naye. Paanonoita mwana, When she bare a child, time Sarah anozobatawo wake mwana later on Sarah gave birth to Isaac. to Isaac. But now Ishmael is no haasina basa Now Ishmael is of no use because chaidiwa mwana, because what was wanted was a child. mwana wacho avepo. Now the child is there. Sarah zvakare Sarah again, akanzwa jealous she felt jealous kuti vana vakunetsana that the kids are now fighting. And Ishmael was stronger because he was older than Isaac. Ishmael anga akasimba nekuti aiva muhombe kuna Isaac. Ndopaari kuti kuna Abraham, That's when she sang to Abraham, iwewe dzinga muranda uyu, chase away this servant and this his and her son. nemwana wake. Abraham, because of for the sake of peace, Abraham nekuda kwerunyararo akaendesa Hagar. akadzinga Hagar. Vana baba vese vari muno vanondinzwisisa. All fathers who are here, you Kana munhu understand. asingachadiwi namai, When someone is no longer needed by your the mom, mother of the the house, mother of the house, anorova pasi. he goes. Tine vana baba vari muno
We have fathers in here vakadzinga hama dzavo who chased away their relatives nekuda kwemadzimai amuri kuona anga achiimba pamberi pano. because of these mothers who were singing and dancing here. Kana mai vatsamwa, When the mother is angry, kutsamwa kwacho hakuperi. the anger doesn't. Hakuremekedzi kuti mudining here, It doesn't matter it's in the dining. hazvimuremekedzi kuti mukitchen It here, doesn't matter it's in the kitchen. nemamwe marooms ose amungafunga And all nezvavo. other rooms that you might think of. So Abraham complied. Abraham akaita Ndoda zvaizvo. kuratidza kuti chinhu chinonzi nyasha I want to show you that something called chiri grace chine zvachinoita. can do something. Hagar went into the wilderness Hagar akaenda murenje. kusvika paakati I am tired Up until she said, I'm tired. and the child is weary And mwananga aneta and frail. and frail. Akafunga kuti mwana akuda kufa. And she thought maybe the child is about to die. Ndopaari kutaura ega That's when she sang to herself ari murenje, in the wilderness. hapana ari No kumunzwa. one can hear her. Ari kuti handigoni kuona She mwana said, uyu I cannot achifa. see this child dying. Ndaakumusiya pano I'm now leaving him afire here. pano. And he must die here. Oti ubate chimwe chinhu. Ari kutaura ega. The omnipresent God is listening Remember, because she's there are no talking people. alone. Paya paunotanga kupenga uchitaura wega nestress. That time when you're talking alone because of stress, Mwari ari kukunzwa. God is hearing Vanhu you. havapo but Mwari anokunzwa. People are not there, but God Wakamborwadziwa is still hearing zvekutaura you. wega here uchifamba uri Have you ever musango. been in pain so that you Ipapo can talk on your Mwari own? anokunzwa. That's when God can The hear Bible you. says Bible rinovarati. God is closer to the broken hearted. Mwari ari padhuze kwavo Kureva vane mwoyo kuti kune yakapwanyika. vatumwa vanongofudza vane mwoyo iri kuchema. There are angels who are always shepherding those with crying hearts. In heaven Kudenga, kune vatumwa there are angels vakamiririra who are waiting kufudza vane mwoyo yakapwanyika. to shepherd those with broken hearts. Ipapo ndo pari kutaurwa naHagar zvikanzi mwana wengafi. That's when Hagar is saying Zvinhu this child can zvaMwari die. zvine order. Things of God have order. Hagar ari kunetera pane tsime. Hagar is getting tired Ari close to the kunetera well. pane tsime rakafushirwa kare. Hagar is getting tired close to the Vakambopfuura well. naAbraham Abraham once passed there akachera tsime and he rikazofushirwa. And he Ndo pari kunetera Hagai nemwana vaAbraham. that's when she's getting tired. This is the seed of Abraham. Ndio mbeu ya Yakanzi Abraham iwewe ndakuropafadza. that God blessed. Ndo paari kunetera patsime. That's when she's Hagar getting tired. chimonomira paside pake. When she stands Ndo paari aside, kunzwa izwi raMwari richiti. that's when she's hearing the God of Hagar, the word of Hagar, God saying, turn your Hagar, eye. tendeuka Uone tsime riripo. and see the well. Kune mumwe munhu anoda kutaurira kuti chawakatakura kana china Mwari mukati. What you are carrying, if it is God Haufi inside, wewe. you will not die. Kuomerwa hakukuurayi. Struggling will not Kupera kill you. kwemaresources anoonekwa nemaziso Lack of tangible resources hazvirevi kuti rufu rwasvika. doesn't mean that you are near Chakanga death. chapera What was finished imvura yaionekwa was nemaziso, water that can be seen by eyes. but mvura yaMwari But the word of God yanga isati yapera. was not yet finished. Ndosaka Mwari vakati tendeuka uone tsime. That's why God said, turn and see the world. Ndosaka wakanzwa futi Abrahama akasara noti aenda. That's when you heard when Abraham never was become left poor. without- He was never poor. Because maari manga muine chakawanzika Because in him was a hidden thing chekugona kugadzira mafuro, of being able to kwete create kuchengetedza pastures, mafuro. not to keep pastures. Mai vangu vaiti chabikwa chaora. My mother used to say, what you cook is Kana already bad. matongobika food Once you cook food, yaora ipai vanhu vadye. it's already bad. Give people to It eat. resonates with me Zvinoenderana neni. kuti kana chatovepoka That when it's already ngativapei there, let's give. chakambounza chiripo chinogadzirazve chimwe What God nekuti is there can simba also create another rekugadzira richiripo. Because the power of creation is there. Munhu akaipa munhu anovhara tsime, The bad person is the one who closes the well, noti anochera mvura yese mutsime. not the one who creates the well. Isi takamboshanda nesystem inonzi yemugodhi kana kuti mawells I once worked with the system of inenge iri wells. mumvura. Munogona kuchera mvura izvezvi, You can create a well now. mochera mvura izvezvi, munotora mvura izvezvi You fetch water now, yobva yapera. and it's finished. After 30 minutes mumwe akauya nebhaketi rake, After 30 minutes, when inenge someone comes with yabuda a anochera bucket, futi. the water will be there. Even and it's mukachera fetching makawanda again. ikapera, Even if you are mainzi manufactured, the garai water is pamigomo finished. yenyu. They will tell you to After wait a while sitting on your inenge yabuda containers. futi. After a while, the Kureva water will be kuti out again. simba
rakaiswa matiri Meaning that the rekuti power that was tirambe put in tichienda us kumberi ndo ratinofanira kuchengeta, is the power that we must keep, noti zvavepo. not what has been produced. Ndataura nomwe munhu zvikanzi, Pastor, someone took my phone, I'm chasing after him. Ndikati, stop it. I was talking to someone, he Leave was saying the someone phone took to my go. phone and told him to stop it. Hauna mari muaccount ndikati, just go and buy another phone. Miraculously, God will provide you. Can I speak to someone? That hidden treasure in you. Pfuma yakawandika iri mauri. Unonzwa Elisha achitaura kuti pese pavaienda, unonzwa kuti zvezvokuti vainetsana maSyrians, they were fighting, seeking who is inspiring, who is spying, who is the man who is telling this Israelite king to hide away. MaSyrians vainetsana vachibvunza Vaibwana kuti ndiani ari Elisha kuudzera aiona. mambo zvatiri kutaura. Mwari ngaakuvhura meso ako uone pausingafaniri kupfuura napo. May God open your Mwari eyes so that you ngaakuvhura can see where you meso must ako not uone pass. pavakamirirwa usaende neko. May God open your Unoziva eyes kuti so Mwari that you anogona don't kuitira pass zvakanaka through. kuti pauri kufanira kukwira bhazi iri kana mota iyi woregedza. Just something comes up, distracts you, you don't go. Chinhu chinongomuka chokukanganisa then worega kuenda. That is power hidden in Christ. Ndo simba rakawandiswa mauri naKristu. Hallelujah. Unonzwa Elisha achizotaura iye achiti, You hear Elisha saying, zvavakuda kuuraya vanhu ava. now that you want to kill The these full people. story is pavakatenderedza imba yaElisha, Yeah, you know, when they surrounded Elisha's house, akavaita mapofu, he made them blind. akafamba navo kusvika kwamambo And he take them to the king vari mapofu. whilst they are still blind. Paanosvika navo pamberi pamambo, When he's up before the king, ndo paari kuti mambo ndakuigirai vanhu vada kukuparadzai. that's when he's saying, King, I brought these people who want to destroy you. But the king is thinking as a warrior, But mambo ari kufunga semoria, semurwi. semurwi. Uyu Elisha ari kufunga semunhu akazodzwa. Elisha is thinking as someone who is anointed. Munoziva kuti madzimambo nemawarriors akangosipiwa mukana anouraya. You know There's a that killing when kings instinct, and destroying instinct. Elisha ari kuti Vanouraya. ngatiratidze simba in another dimension. Elisha is saying, let's show power in another Ngatiratidze power dimension. in a godly dimension. He's saying, let's show power in a godly Ngativasvinudzei, dimension. tivape Let's open their zvekudya, eyes and give them food vadzokere vanotaura nyaya yavo. so that they go back and tell their story. Kuti tamboitwa mapofu, That we were once blind, they once made us blind. tazosvinudzwazve, Now they opened our eyes now tazopiwa zvekudya. and they gave us food. But vati tidzoke kwamuri tiri vapenyu. But they said, you must come back to you whilst you're alive. Unoziva kuti kana Mwari akakuropafadza zvakanyanya, Do you know that if God blesses you a lot, unogona kuisirwa mumwe munhu muupenyu hwako someone can be put in your life wekuti you can destroy in 5 minutes. that you can destroy in 5 minutes? But God gives you, then God gives you the grace But Mwari anokupa not to nyasha destroy. kuti usaparadza. Iwe uchigona, Once you uine can, mukana wacho, whilst you have the opportunity, wongodecide kuti I am not but destroying. you decide not How to many of destroy. us will be given that opportunity and use it wisely? Vangani vedu vangapuwa mukana Kungoona wakagona kune madzimai kuushandisa. akabva kumusangano ari kurara, vamutsewo, ndopedza mai manje. Mutsee vakarara. Just help the ladies that came from the camp. If you have a sweet or a bottle of water, just may help them choose something so that they don't get to sleep. Vamwe vacho vakapedza kunamata vakazotaura nyaya futi. Vamwe vacho vakazotamba nemabhiza, vamwe vacho vakaenda pamaswings. Saka kuneta kwasangana kwekunamata nekwekutamba, vamwe vaifurwa nemhepo nekuda kwehama dzavanogara nadzo dzinotora mhepo yose kumba. Kwete vamasimiri. Hamzani mambo munhu achitoda unofurwa nemhepo. Ava anogara naye anenge atora yese. Hallelujah. So I'm saying there's something hidden in you. Zvichiti pane chakawanzika chiri A mauri. hidden treasure in your heart. Pfuma yakawanzika iri That mumwoyo power mako. to generate Simba iroro rinogadzira positive mind, pfungwa yakanaka. wealth, Pfuma, kusaroyeka. kusaroyeka. Unoziva kuti pane munhu anofanira kungobhenga kuziva kuti ndinorwadziwa nemurume anonzi Gehazi. You know, Gehazi pains me. He, at chapter 4, anotadza kumutsa the Shunammite son. In chapter 4, she failed Elisha to raise did. the Shunammite, but Elisha did it. Immediately, by chapter number 6 as well. By chapter 6, Pane munana with the floating eggs. there's a miracle for floating Elisha, eggs. Gehazi aivepo. Gehazi was there. Elisha achiita izvi. Elisha doing this. Ipapapo zvakare ndopaari kuwarairwa achiti taakuparara. That's when she is saying, we are Elisha being did destroyed. 2 miracles in this instance.
Elisha, pavanhu vakauya ava akatanga kusvinudza meso agehazi akanga aona hondo idzi he first opened the eyes of Gehazi, asi asina kuona dzamwari who did not see God's armies. armies. Elisha is praying Elisha yarunamata to God and say, open the spiritual eyes of Gehazi kuti Mwari ngavhure to maziso see emweya the aGehazi armies of God that are on kuti our aone side. hondo dzamwari dziri kurutivi Arege rwedu, kuona hondo dzevaSyria so that he chete. cannot see only the walls of the armies of Syria. Can God do you a favor? Mwari ngakuitire chakanaka ichi, Yekumbowoneswa hondo, kumbooneswa simba rawinaro. so that Usati you see waona the power remuwengi. in you before you see the Kumboziva what enemy's you can power. do before what you and you fear what they can do. Kuziva zvaunokwanisa Pane nyasha kuita usati dzaunofana wasvika kupiwa naMwari dzekuziva zvauinazvo God must give you grace to kunyanya know what you kudarika have zvausina. more than what you don't have. Elisha was intimidated Elisha with the akashingirira physical armies nehondo iyi because inooneka, akanga asina kuziva because he had not known the spiritual army that he has. hondo yemweya yainge ainayo. Munoziva kuti kune munhu kuti anogona kuchemera chimwe chinhu chidiki diki chikamushayisa mufaro Do you know that you can achikanganwa cry for kuti Mwari something vane small that can vane take away a your lot of happiness? capacity that they've installed in them. Usingazivi Mwari kuti une ane simba a rawinaro lot of upona grace Mwari. dzaakaisa pamusoro pako Mwari ane dzekuti nyasha dai waiziva zhinji izvozvo zviri kukunetsa waizvikanda pasaidi ukanzwisisa mhando yaMwari akakutenderedza. Was to understand the power of God. Dai waiziva simba rakaiswa mauri wairega kutya zviri kuitika. If you knew the power that was put in you, you would not Elisha, going to be afraid of what is Gehazi happening. came screaming, Gehazi akauya achichema tapera vakomana that we are being destroyed. kuti tatenderedzwa nehondo. The army has surrounded us. Look here, this king of Syria Mambo weSyria ari kutumira a full army is sending a full army to fight one prophet korwa nemuprofita mumwe chete asina kana tsvimbo kana bakatwa. who doesn't have any weapon. And for Elisha to fight this king, Kuti Elisha arwe namambo uyu, zvaisabuda. it was not going to He work. was limited. He was Namambo wake even his king, vacho vaaitemba naye akachengeta Israel the one he was trusting in, akatomuchengetedzawo kuti atize musungwe wevanhu ava. he also Because aiziva kuti the king of Israel had no same power with the king of Syria. nekuti aiziva kuti mambo weIsraeri anga asina simba rinenge ramambo weSyria. Ndopaari kuzoti kuna Gehazi, That's when he's saying to we Gehazi, have an army tine hondo iri kuside kwedu. on our side. God opened the eyes of this boy. Mwari ngavhure maziso emukomana uyu, Aone. so that he can see. Paari kuvhura maziso aGehazi emweya, ari kubva anovhara maziso ehondo dzevaSyria physically. But when Gehaz's eyes are opened, the eyes of the Syrians are closed, Achivavhara maziso kuvaita mapofu. making them blind. Anovatungamirira And he leads oenda them navo kwamambo. to the king, Not for them to perish, kuti vasaparadzwe, but kuti vararame. so that they can Obva live. avapa chekudya. Then he gave them food. Unoziva kuti mumwe munhu wauri kurwa naye izvezvizvi Do you know that the person that you are fighting with now, unogona kumuitira zvakanaka nekutomupa. you might do good to that person by giving him. Tomupa so kuti By aone giving Mwari ari pamusoro pako. MaKristu dai maiziva kuti simba rekumutsa vakafa richi pamusoro pedu. If you had known that the power of raising Dai the dead is still maiziva kuti upon us, simba rekugadzira pfuma richiri pamusoro the power pedu. to create wealth is still upon Dai you. maiziva kuti simba rekuporesa pasina antibiotic richiri pamusoro If you pedu. knew that the power of healing is still within you, We could fear less. taitya zvishoma. Pane hidden treasure that is in you. Pane pfuma yakawandika Pane iri mauri. chakawanzika chiri mauri. There's hidden treasure Pane within you. simba riri mauri. There's power Pane within nyasha you. dziri pauri. There's grace There in you. is grace upon you. Pane nyasha Pane dziri zvinhu mauri. two zviri very dangerous. There are two dangerous If you things. add grace plus faith, If you add that ukasanganisa nyasha combination no one nekutenda, can stop. no one can stop this combination. Unoziva kuti you are very dangerous. Do you know that you are very In the dangerous? kingdom of the spirit, you are very Mumambo dangerous. yezvemweya You uri speak are things that dangerous. happen. Unotaura zvinhu zvinoitika. In the kingdom of the spirit, you can build mansions in Munyika the spirit, yezvemweya unogona and they kuvaka manifest mansions. in the physical. Then zvoitika mumweya. Simba riri nyama. pamusoro pako. Ndataura kumadzimai kukemba. I was Ndikati talking you to the can ladies. build your family by words.
you're not gonna You kuwaka can build your future by words. Unogona kuwaka Akangopfekwa ramangwana rako nekutenda. You can build your tomorrow by words. unogona kuwaka ramangwana rako nekutenda. When you say, the Bible says, ask anything in Zvinobva my name. yatikumbira Kureva chinhu kuti by chipi asking chaunoda. you are building. Kureva kuti When you nekukumbira have uri kuvaka. faith, your words come to Kana existence. uine kutenda mawedzi Kureva ako kuti anogona une kubatsika. simba riri mauri rakachengetwa mauri. Iwewe kwete mfundisi une simba riri The mauri. power that is in you. When you speak and when you have faith, Kana ukataura ende ukava nekutenda. things start to happen. Zvinhu zvogona kutanga Ndosaka kuitika. Jesu achiti muchaita mabasa makuru That's why Jesus said, "You will do great kundidarika. things The more than what I moment you did." know that in you Paunoziva kuti there is mauri power. mune simba. Do you know that if you speak something every day, Unoziva kuti ukataura consistently, chinhu it comes mazuva to pass? ose chinoitika. I had one time, at one moment in my life, At one moment in my life, I promised. ndakapromise. Vandaona kuti I promised, but I didn't have capacity. Ndakapromise asi ndandisina. I didn't kana have the kuzviita. physical capacity to do what I promised. Handisina simba rekukwanisa kuzviita zvandandavimbisa. Ndakatanga kunamata. I started praying. Ndikati, God, I said this. Ndikati Mwari ndakati I want zvakati. to fulfill this. Ndoda kuzvizadzisa. Unozoti Elisha aive nedzimwe nyasha dzaaive nadzo. Elisha had grace upon Anotosvika him. paanoti mangwana nenguva inoyi He gets to a point where he said, tomorrow by this pachatengeswa time, upfu hwakatsetseka. there will be There will be food in the there will be city. food in the city. Ipapo ndo pauri kuona That's when you see vane maperembudzi vachiti tikagara panapa the lepers saying, if we stay here, tinofa, we will die. tikapinda muguta If we enter into the city, tinofa because we kune will die nzara. because there's hunger. But tikaenda kumisasa yevaSiria But if we go to the tents of the Syrians, tinogona kufa kana kurarama. we might live or we When might they die. started walking, Pakatanga kufamba, ndo pakatanga kuti vaSiria vanzwe that's when the Syrians started hearing the footsteps of a mighty army. mitsindo yehondo huru. Ndo pavanotiza vosiya misasa. Then they ran away leaving Ndine their mwe munhu tents. arikuda kuti ka even zvinhu zvakaoma, I want to tell you someone, must if it's trust hard, your words. Your Tenda words mashoko can ako. start to cause things to happen. mashoko ako Kana anogona uine kukonzeresa kutenda zvinhu mauri, zvizhinji. If you have faith in izwi you, rako rinogona kukonzeresa guta rese kudengeneka. your word can make the whole Because city it's to shake. hidden treasure in you. Because It's pfuma not yakawanzika your iri word mauri. that is working, Harisi shoko rako riri but the kushanda. faith in you Asi kutenda kuri plus mauri. grace. They Tikasanganisa create nenyasha. things that are not there to be Zvinogadzira there. zvinhu zvisipo Kune kuti mumwe munhu zvivepo. wekuti akata unoza kungotaura uchisvika pamba pamai vako Just speaking when woti you ndoda enter your mother's kuvakira mai house. vangu imba, Then you say, I want to build my wakazara mother's house. nekutenda, Having woti full of the faith. God of Israel, Then you say, you Mwari wa know how Israel. my mother raised me. Unoziva I Mungu want to akandikudza build sei. a house Ndoda for her. kuvakira imba. Wakamira paunoda kuivaka, We're standing ipapo where you want that to build word it. will That word. attract resources. Rino- That tonzera word zvinhu will zvakakura. attract goodness. Shoko iroro rinokugonesa. That's hidden treasure in you. Ndopfuma yakawanzika When you iri look mauri. at your children Ukatarisa vana and you vako, say it by faith, unotaura what nekutenda these shall not perish. kuti ava No weapon havasizoparara. fashioned against my Hakuna chombo children chakagadzirwa shall vana be vangu prosper. chichakunda. Ipapo ndo paunotanga kuona mazwi ako That's when you see your words. achivarambidza mbanje achiva. Do you know that every decision that we take Zvipi nezvipi pfungwa inipi paunofunga kutora? inenge ina Mwari kana Satani mukati? Yes, God or the devil Hakuna in it. decision yaunoita iri neutral. There's no decision Because that you in the make that is spiritual neutral. world there is a Nokuti munyika warfare. yezvemweya mune hondo. Vatumwa vaSatani vari kuda vanhu The servants of Satan need people, ende vatumwa vaMwari vari kuda vanhu. and the angels of God also So the need people. decisions that we take The decisions that we take anobatsirwa nekufunga kwedu. are being helped by When what we we are start to thinking. have a positive mind, Patinotanga kufuta when mufungo we start to wakanaka. recognize, unoziva here kuti pamwe pacho chinokuvadza vanhu kusaziva kuti who are you. Do you know that what destroys you is not knowing who you are? If you know your identity, Kana ukaziva you zvauri, have power. une simba. Unoziva here kuti kana munhu akuda kukushishidzira When you know that when someone anotaura wants zita to rababa scare you, vake. he talks about this father's name. Patakadzidza taidzidza nemwe munin'ina waBright Matonga. We're learning with Bright Matonga's young brother. Tafoira quantitative management. When we failed quantitative Chiri management, muoffice maticha wemukadzi
achiti handisi kukupai sapu kana chiindo kuripitisai. When you are saying we will not give you sap, but you Mukomana repeat. ainzi Austin akanga kuti vamatonga vati ndisanyorezve. Then he said, Mr. Matonga said, I must not write again. Zvikanzi vati ndataura navamatonga vati muzovafonera ina handisi kunyorazve. He said, I'm not going to repeat Tese this takabva word. tanzi chimbobudai. Everyone was told to go Zita out. rakanga rataurwa rakatuma lecturer kufunga kaviri, The name kubvisa that was hama, said made the kubvisa lecturer hasha think twice. dzake nekubvisa shungu dziri maari zita remunhu. What more kana vanhu vachitya munhu ko Mwari watinonamata? Hatina here mamwe masituations atoda kumboremind Don't kuti you have inini other ndiri mwana situations that waMwari. you want to remind that I'm a child of God? Haipilo, unoita pane pamwe pandinombofunga kuti Daniel, Meshach naAbednego There's a moment that I think Daniel vaisatsva here should- dai vakapinda mugomba remoto vakanyarara. if they entered the fire quiet, A they're closed not going mouth to is be. a closed destiny. A closed mouth is a closed Vanodzongorora destiny. mazi anoti Mwari wedu. They repeat these words, our Hear me God, well. Mwari wedu. our God, Our God. Kutirwira kana kusatirwira. fighting for us or not, But hatina mati chinhu izvi. we will not worship Kureva this kuti God. munzvimbo dzemweya Meaning in the vakadeclare spiritual hondo world, they declared kuti war. isusu hatisi kutsva nekuda That we are kwedu, not going to tiri bend because kutsva of nekuda us. kweinstruction We are going yaMwari to bend because of the yakati in instruction of Israel God. our God is one. That is saying Nekuti Israel, our God is kuIsrael one. kuna Mwari one. Nekuti kuIsrael kuna Taakunotsva Mwari umwe Mwari chete. wedu kutirwira kana They say kusatirwira our tiri God fighting kupindawo. for us Kuno or munhu not. anofanira kumboita that habit yokuti Must kana have that waomerwa kuti habit. but Mwari muriko here. What are you saying about my situation? Muri kuti ine I zvandosangana nazvo. believe in you, Lord. Ndinotenda You mamuri have Mwari. hidden treasure in you, Une the pfuma power yakawanzika to iri speak mauri, words. simba rekutaura mashoko. Vanhu vakawanda ukataura neni, A lot of people, if you talk I to say me, I will speak a word. I will say ndichataura izwi. And many people doesn't understand why do I need to speak a word. Vanhu vazhinji havanzwisisi kuti Zvese ndinoda zvamunoona kutaura shoko. nemeso yenyu Whatever you see with your eyes, zvakataurirwa izvi. pane shoko rakataurwa. Unonzwa God vachiti let there be light. Unonzwa mwana vachiti ngapave nechiedza. Vanosangana nemunhu wobva wamuti be healed. You meet a person and say be Pamwe healed. pacho kuti your faith has made you Pamwe pacho well. kuti kutenda kwako kwakuporesa. Kureva kuti a spoken word can create what is not there. Kutaura kuti shoko rinogona kugadzira chisipo. Jesu pese pavaifamba used to speak a word. Whenever Jesus moves, he will speak a word. Unonzwa Elisha We hear Elisha achiudza Naamani telling Naaman, anoti enda unogeza kurwizi. go and bath in the river. You know, the secret of healing was not the river because the river existed before. The secret of healing was in a spoken word. My situations akakuomera, you have hidden treasure, the power of speaking a word. Une pfuma yakawanzika, simba rekutaura izwi. You can speak a word to your child. Unogona kutaura izwi You can pamwana speak a wako. word to your future. Unogona kutaura You can izwi speak a paramangwana word rako. to yourself. Unogona kutaura izwi paupenyu hwako. Do you know kuti munhu anogona kusvika akakuita overpower? Do you know that someone People can can overpower con you? you. People Vanogona can trick you, kukutsotsa. but they cannot take what the Lord has put in you. But hagoni What kutora is in zvakaiswa you, naMwari mauri. it is in you. Zviri That's mauri, gift. zviri mauri. Chipo chakapuwa naMwari. Chandofarira Mwari even mukakweshana zvinengei, simba rakaiswa mumunhu hauritori. You can never take Nyasha the power that dzemunhu was put in God. haudzitori. You can never take someone's Zvakagoneswa grace. munhu hauzvitori. Chiri mumunhu chaakapiwa naMwari ndechake. Ndoda kumbotanga kuona kuti Mwari vanokugonesei. I want to see what can You God. need to start to appreciate what God does for you. Unofanira kutenda Mwari zvaanogona Unoziva kuita kuti Mwari mauri. anokuita sefishi iri mumvura chaiyo. Vanhu vachida kukubata uchitsvedza. Uchitsvedza. One day, another time I went home. Ndasvikapo. Ndakaenda kumba. Vanhu vauya unomatima kuseni vakatanga kuti ha. When people were drinking, Ndasvika pano manheru. I arrived here at night. There was a big dam of water. Paiva We nedhamu could not get remvura. here. Hatinokwanisa Asi kusvika masikama pano. kuseni ano tazosvika. But this Kana morning wakarara night, iwewe when you are unochengetwa sleeping, nevatumwa. the angels Remember, can no take one care has of you. reached 8 or 5 years because of wisdom. It was grace. And that grace that has made you 5 years old Yeah, can still shaidzo make you dzinogona 20 kuita years old, can still make you... Dzinogona kuramba dzichikukudza. Vakomana nevasikana, there's no one here who can proclaim that I've been careful enough. Hakuna But munhu grace anogona has kuti taken us ndaiva this far. careful. Asi nyasha Vamwe dzakachengetwa. vedu, we even did things that were worse, that when you look at your past, you say, how did I survive? Vamwe takaita zvimwe zvinhu zvekuti tinozvibvunza kuti ko ndakararama sei. When I started driving in Joburg, Pawakatanga kudhiraivha muJoburg, it was hard. zvazvakaoma. Ndaenda kona claim and ani kuku.
ekulemeni anku. Guys, then mJoburg maive netraffic. There was traffic in Joburg. Isusu we were not used to traffic. Waihutirwa wahutirwazve. People were ringing their bells because of bad driving. But here we are. But tiripan, Taakutoti apa une banana apa uri pafoni They are now saying uchicontrol. now But eating there a are banana times is you always okay. has not wasvika sei uchihutirwa. Pane mumwe musi wandakabata musoro ndaona mumwe mwana wangu achifura red robot rakasvika so pfarr ari kupera. Kati Mwari wei chengetaiwo munhu. But Thank God unoti for izvozvi ukaona akurivhesa achibata makeup but munhu akadai akarohwa unoita kuti God have preserved us in situations where we did not deserve to live. Mwari So vatichengetedza grace is kubva more kune zvinhu zvatati important. tisingatendi. How many of you who can check their past and say, this and this I did not do it right, Vanganoda but kugona grace kutarisa kuti took izvi me nezvi this far. ndakatadza asi nyasha There is a dzakanditora. hidden treasure in you. Ine The pfuma yakawanda power nyika to iyi. speak words. Shoko rekutaura. Elisha solved a war without a weapon. The word of Elisha God said the akagadzira hondo Syrians stopped. Remember, by chapter 4, Chapter these 4. Syrians, VaSyria, vakatombotiza vane maperembudzi. they ran Apa away. vaenda from the vadzokazve vaakutiza izwi raelisha Now they are kureva back, kuti they are running away elisha from the airwa word of hondo Elisha. dzake nemazvo. Which means Elisha had fought his wars with words. Vanokuroyai havambouyi kumba kwenyu. Those who bewitch you cannot They will come to just your speak house. words. Just speak a word. They will use words. They will use And words. you can use words. You can also use words. Kungotaura mazwi so. Just saying That's a words. hidden treasure in you. Ipfuma yakawanzika iri Zvekuti mauri. pamwe pacho pauno respect kuti God can use you. Uziva And kuti what Mwari is anogona in you? kukushandisa. Do you know kuti pamwe pacho vanhu vakatadza kunzwisisa Do you know that but Mwari sometimes people don't vanokunzwisisa. understand you, but God can understand you? Look at Hagar. After saving, Hagar ashanda. pane nguva yaanongonzwa Sarah kuti anoti I no longer need Hagar. Then Sarah said, I no longer need Hagar. But Hagar akanga atowana nyasha dzake kare But Hagar had already because got his grace. anga aine a seed Because she had of a seed blessed person. yemunhu akaropafadzwa. Unoziva kuti zvawakaita 20 years ago Do you know what you did 20 Mwari years havasati ago? vakanganwa. God hasn't forgotten Zvawakaita about it. zvakanaka 10 years ago Good things that you Mwari did 10 havasati years ago, vakanganwa. God hasn't forgotten Pavakaita about it. chakanaka for the kingdom Mwari havasati vakanganwa. The good things you did for the God is kingdom. not a man that will forget. Mwari haasi munhu zvokuti Unozati anokanganwa. vana baba nana mai regai ndikuudzei. Everything that you have done for good for the kingdom and for God's people, God Zvese will zvawakaita never zvakanaka forget. zvebasa raMwari nevanhu God will vaMwari. never bypass that in the spirit. Mwari havakanganwi. That is a seed. Imbeu. Mukadzi anonzi Hagar Hagai akambopa Sara mufaro gave Sarah helpness. kubva pa86 From 86 kusvika pa99 up to 99. Sara aita ane mwana Sarah saying here, akabva pana Hagar. that came from Hagar. Pa99 vachishanyirwa vachizonoita vavo mwana pa100 At 99, going to 100. Sara anokanganwa comfort Sarah forgets the comfort yaakapiwa naHagar that she was given by nechizvaro Hagar. chaHagar chekuti Was ane mwana that she obva had a atingova child. pasi. Then she says, go away. Kana waita chinhu chakanaka, what good that did Hagar did? She was a Chakanaka servant. chakaitwa naHagar. She was a slave. Aiva muranda. She listened to the command of the master. Aiteerera And master faithfully wake. she gave birth to a son. And akamupa mwana mukomana. Kune vamwe vari kuti Sara anga akapusa. Regai Those who are saying ndikurudzirirei Sarah was not Bhaibheri. clever. Hagar haana kutora haana kutora Abraham kuita murume. Hagar did not take Abraham to be a husband. Akangopiwa zuva 1 iroro. She was only given one day. Paakangoita mwana, When she bare a child, Abraham anga asingachadzokeri uko. Abraham was no Ndosaka longer makaona going kuti back. pa14 years That's when you see after pakazvarwa 14 1 years, kwete 2 kwete there 3. was only one child that was Handisi given hangu birth kuti to. pakati penyu pane here mukadzi ari munhu I don't know among us if angapiwe there's murume ka1 oita mwana onzi chirega kudzokerazve. Vamwe akanzi usasadzokera anodzokera nekuseri because anenge ambobvako. Baba vanomuziva iye anovaziva, imi maramba ivo vachaenda nekuseri. Saka Hagar was a slave. Hagai Haana vamuranda. kuita mwana akaramba ari mukadzi. He didn't Akaita go- mwana he didn't- 1 as an instruction and as a command of the servant. She only bare birth to one So child. ndopamuri kuona kuti pa14 years idzi
in these Dzese 14 kusvika years, pakuzvarwa kwaIsaac up to- up hakuna until the kuzoita a birth of second Isaac, child. there was no second child. So azopedza Hagar, When Hagar was done, Sarah felt she must go. Sarah akanzwa kuti uyu ngachiende. Sarah Hagar haana kuramba. Hagar did not take her Akatendeka pauranda hwake. She was faithful. Akati, in I his am service. going. And she said, I'm going. Ndosaka uchinzwa Mwari vachimuadresa ari murenje. That's when you hear God Vachiti addressing her Hagar in the muranda wilderness, waSarah. saying Hagar is But servant she of was Sarah. given life. Asakapuwa upenyu. Ndinokuti munhu wada kuti ambotanga kuzvinzwa kuti I've got hidden treasure in me. Start feeling that you have There hidden is treasure in you. something that I can do. Ndine chandinokwanisa There's kuita. something that unoona munhu achiti ndakaita chakati nechakati vanhu vakasandi appreciate. Yes, someone saying, Simba I did racho this and rekuita this, but there was no rakapera here. appreciation. What you have done before, you can do it again. The Zvawakamboita power unogona is kuzviita still there. zvakare. Simba richiripo. Ende vamwe venyu makatogadzirirwa kuraramisa kwete kurarama. Some of you are created To give life. to give life. Unozviziva here kuti iwewe purpose yako panyika Do you know that your purpose on inogona earth kunge iri yekungopa vamwe vanhu upenyu, might be of uchipa vamwe vanhu giving upenyu, life uchipa as a purpose. as a purpose? Ukatarisa munhu akaita saElisha If you check on Elisha, akanga asina wealth he had no wealth inobatika, that was tangible, but he was protecting Israel. but aichengetedza Israel. Kune vamwe vanhu vekuti you are just, kuno mumwe munhu wekuti uri kutoneta papurpose yako, enda rera vanhu mumusha munomu, enda kudza vanhu 5. There are people who are getting Iwewe tired of you were their put in purpose. that family for the sake of raising people. Iwewe you were put on that company for the Wakaiswa sake of mumuri kuti ministering to uvakudze. other people. Wakaiswa pakambani kuti uparidze kwavari. Vamwe venyu makaitwa vana vamabhiera, Some of us were made armor bearers. ukawarairwa unoenda Bible college. Unenge wakadaidzwa ese namabhiera, ukawarairwa unoenda Bible college. You might go to Bible college. Ukanga wakamira kunoku tichifamba tese ukati nezita raJesu, vanhu vobva vadonha vabana gumbo vofunga kuti wadanwa. Nyambisirwa unoshanda saGehazi, While you are working as Gehazi, kutodaidzwa kuita Gehazi. being called as Gehazi. Ndaitaura nomwe munhu akati I've served as an armor bearer for 34 years. I was talking to someone who was saying, I served as an Ndakunzwa armor kuda bearer kuenda for kuBible 34 college. years. And he now wants to go to I Bible have college. enough experience. He's saying he now has enough experience. Ndakamuudza ndikati gara ipapo. I told him, stay there. 34 wakatanga kuseva nemakore watochembera pedzisa basa. There are people who are called to do difficult things, and there are people who are called to do easy things. Kune vanhu vakadanwa What kuita is zvinhu your task? zvakaoma uye vakadanwa kuita zvinhu zvakareruka. Mbozvibvunza kuti what is your purpose? Ask yourself, what is your And what purpose? is it that is hidden in you? Uye chii chakawanikwa Ndosaka chiri mauri. kukombolera kuti ndamupa, ndogara ndichivapa mazuva ese, ndogara ndichivapa mazuva ese. That's why I always There complaining are I give people them who are everything. called to give, Kune vanhu and there vakadanwa are kupa. people who are called to receive. Kune vanhu vakadanirwa kugamuchira. Waisazviziva, kuna vanhu vakadaidzirwa kuzopa, kuna mumwe munhu akangodaidzirwa kuzoprovide. God has called you to provide. Don't get weary, don't get tired. You have been called. It's a hit. Elisha akadi kuti iwewe mambo waIsraeri ndakubatsira, ndakurwira hondo, nhasi ndakutonga, imbondipa tsvimbo yekuita mambo. Elisha akadaidzwa as a prophet. Elisha was called as a prophet. He will stay in the office of a prophet. Achagaramba ari muofisi A yeuprophet. king was called to be a king. Mambo akadanwa kuti ave mambo. Anoramba ari muoffice yaking. He will remain in his office as a king. Ndinshara raiso. Vanhu voti ati ndaumbochinja office. Kune vamwe vanhu vari muno wekuti you burn, you feel burning. Ukaona basa raMwari richiremerwa unonzwa kutsvaso, There are kushaya people hope, here, wobva vati God's no, work is not ndakuzvireka. fully burdened. That is your call. That's your call. Iyoyo ndo basa rako. Do it. And that power of doing it will never dry. It's a river inside you. It's a well inside you. Irwizi riri mauri, Don't itsime riri count mauri. how many times others have done it. It's your Usaverenga kuti call. vamwe vazviita kangani. That's your calling. Okay. Kune mwe munhu anofanira kunzwa
when God has given you grace, kana Mwari vakupa nyasha, ukavharirwa door, when someone closes the door he for you, opens another one. anovhura rimwe. The provision of God does not run. Kupa kwaMwari hakuperi. The provision of God in you is not limited. Kupa kwaMwari mauri hakuna malimits. Provision yaMwari inorwadza chinhu one. Provision yaMwari is People does not see it with a naked eye. vanhu havakwanisi kuona It's nemaziso only seen enyama, by a spiritual eyes. nogona kuonekwa nemaziso Simba emweya. raMwari riri mauri harioneki zviri nyore. The power of God It's that is in hidden you cannot in be you. seen easily, it's hidden. Kune vanhu vakaita zvavakaita pamberi paMwari. There are people who did what they Can did God give before you God, power to do more? but God gave them power Because to do that's your more, call. because ndoku calling yako. I want to ask somebody a rhetoric question, a question without an answer. Ndoda kubvunza munhu mubvunzo nando. Kana iwewe waneta If you are tired, to do what God has called you to do, kuita zvaunzi naMwari uite, waakuda kumbopa vamwe mukana, and you want to give others a chance, waakudzosera here chipo chemusharukwa kumuridzi wacho, are you now taking back the gift back to God? only in church people retire. It's only muchurch vanhu pavano retire. A prophet will be a prophet to death. Prophet will always a prophet kusvika afa. Your call will stay with you until the day you go to be with the Lord. It's your Calling yako call. inoramba uinayo kusvika paunoenda kunaShe. Hakuna calling yakaiswa pamusoro pako ichazobviswa along the way. There was no When calling God that was has put on called you that will you, be He has taken never away. made a mistake. Mwari When akakudana God has haana given you a kushaisha. burden, that burden is yours until He calls you. And what does the devil do? Chii chinobva chaitwa naSatani. Akaona kuti une grace riri When pamusoro he sees pako, that there's grace upon you, anouya oba mwoyo wekuita, he comes and still the zeal to do it, okusiya wakadaro. and he leaves you like that. God can steal, the devil can steal the zeal. Satani anogona kuba chidokwa dokwa chekuzviita. Ndopaunozonzwa Jeremiah achiti, the word of God is like fire, That's when you hear Jeremiah saying, shoko raMwari rinenge moto, shut in my bones. riri mumabhonzo The angu. more I resist it, Pandinoda kuramba, the more I feel it. ndo parinowanda. Ndo zvakafanana nevatendi vanhasi. That's how, like, is it like with Izvezvi Christians? ndichiparidza kudai, Right now as I'm kune preaching, mumwe munhu anopinda mubato nepfungwa dzake. there's someone who gets into a You battle with fight his with your mind. mind. Unorwa nepfungwa dzako. Wakarara so, When you are uchiti ndoita sleeping, ndorega, ndoita ndorega, deciding ndoita whether to do ndorega. it or not. It burns inside you. Pamwe pacho Satani anowina. Sometimes the devil wins, Wobva warega. then you don't do it. Pamwe pacho unowina. At some point you The can Spirit win. of God, when you overcome it, Simba raMwari then riri you mauri prosper, you do the rinokupa work of simba God. rokukunda. Do you know how the devil destroyed the territories of God? Unoziva kuti Satani He anogona kukunda sei instilled the materitories spirit of angu. laziness. He instilled the spirit of doubt. He Anoisa mweya instilled the wehunyope, spirit of mweya stealing wekudhauta. zeal. One day I said to myself, The other day ndakati, nhasi handisi kutsanya, today I'm not going to fast, but I was on fasting. but I was supposed to fast. I ate. Ndakadya. Ndakamuka ndikazvibikira porridge. I wake up and made porridge. I'm not a kitchen person. Handisi munhu wemukitchen. Ndakamuka ndikazvibikira porridge. I wake up and made porridge. Ndichibva kunobika porridge, When I was done making ndapedza porridge, kudya. After Ndakarohwa I was done nemapayo for the next 3 days. I didn't eat properly. Pamwe pacho zviri kutikuvadzisa inyaya ye-lack of obedience. Unomedzwa nehowe yanga isina plani yekukumedza. Can I repeat this? Unogara mudumbu rehowe yanga isina plani newe. you can stay in a Why? fixed belly Urikuenda that had no plans kuNineveh. with you, because you are going to Nineveh. Ukadhaivheta unomedzwa nehowe. If you divert, Pane mamwe the fish maproblems will swallow you. anouya kuupenyu hwedu nenyaya yekuti takanganwa chakadyarwa matiri There naShe. are problems that come to us because we have forgotten what God has put in us. Ndichiri kuparidza kuOrange Farm, When I was still preaching in Orange Farm, pane vamwe mai there was a certain lady vanga vasina mwana who had no child. because she was a worshipper. Nekuti aiva mushumiri. Akaavhiringana namufundisi Anga anetsana nemunhu waMwari. akati handichazoimbizve.
And she said, I will never sing again. paakarega kuimba dumbu vararegedza kubata mwana When she stopped singing, that's when my womb was paakadzoka akati closed. mufundisi I'm a worshiper. When she came back But and what said, I'm a happened before worshiper, you stopped? And I made a commitment. I will not preach. I will not sing again. auti ndakaiti What handishumiri happened? zvakare. And pastor told me to run to the pulpit. A whole big person like me. Kuti mushumiri akandiudza kuti ndofanira kumhanya kuenda Handingamhanyiswi zuva rega rega. I can continue not to continue to run. But paakatanga kuimba, But when she starts singing, atiza chechi ine musoro. when she ran away from a Achiuya meaningful church, kuchechi yedu yanga isina kana gitari kana ngoma. when she was coming to a church Chirowa that had maoko. no instruments, Akabata pamuviri. Chimwe She chiri got kutinonotsa inyaya yekuti takatswanywa mwoyo nevanhu something that is tikarega basa delaying raMwari. us is because our Haana kutadzirwa naMwari, akatadzirwa nemunhu. Pamwe pacho, your core is your core. You have a hidden treasure in you. Nepfuma There's a yakawanzika hidden mauri. power in you. Une The simba rakawanzika power to riri do mauri. it is in you. simba rekugona kuzviita riri mauri. Ende vazhinji vacho vari kufunga kuti muchechi chete. Vamwe venyu iwe called kutsvagira vanhu mabasa. Some of us, you were called You were to called to find give jobs life. for other people. You were called to You were called to encourage. give life. You were called to feed Vakadana people. kukurudzira. You were called to cook for people. But You you were are called to kubikira vanhu. memorying. But you are complaining. Iwe ukapa vanhu vasina chikafu vaida kuti vapiwe nani? He rese mari bikirei kana mari bikira maida kuti ridyiwe kana radyiwa tendai Mwari. Don't murmur when you accept the Lord. Remove the spirit of memorying. Kumbira Mwari wabvise mweya wekutsutsumwa mauri. Save. When you do it as unto the Lord, Kana not as uchizviita unto itira men. Mwari, Kune itira vanhu vandinoedza Mwari, kutaura not kuitira navo. vanhu. You can create an empire by Unogona faith, kugadzira empire but nekutenda. uchishandisa your core. Munoziva here kuti kune ma-blessings Do you know that there are blessings that we keep atinochengeta by moving in God's way. nekufamba munzira dzaMwari? Nemamwe ma-blessings Nemimwe mikomberero inobva ukabva panzvimbo yaMwari. inoenda when you Ma-titles atakapiwa in the spirit world, mazita atakapiwa munyika yezvemweya they come with certain power. anouya nerimwe simba. Zvikanzi prophet, Kana zvikanzi muprofita, you prophesy. unotanga kuprofita. I can use myself as an example. Ndogona kushandisa ini seexample. Ndinogona kungonzi baba chete namai Zvakati. Mai Zvakati can say father When I am in the office of a pastor, when he's in the office of pastoral. ndikangobuda muoffice yapastor, When he gets out of pastoral pastoral office, office, I need to say mama ndotozvininipisa. But You the must humble office yourself and that say, I'm "Am I-" serving elevates you. Pane vamwe vanhu vari muno vanofanira kuzwa kuti whatever God has put upon you There are is people who keeping you must know going. kuti It's zviri keeping your zvipi marriage. zvavaiswa It's naMwari keeping your mauri, children. zviri It's kuita keeping kuti your urambe health. uchifamba. It's keeping everything that we have is because of the responsibility that the Lord has given you. Because He cannot send you empty-handed. Mwari agoni kukutuma Kana usina chavinacho. vakukutuma vanokupfeka. When God is sending you, He gets into you. Can I repeat this? Kana Mwari vakukutuma vanokupfeka. When God is sending you, He'll give you the power to do it. He give you the power to do it. I always say to my wife, jokingly, Ndogara ndichiseka nemudzimai. tikanga takuenda kumusha, When you are going, mwe musi vaikomblena, sorry akoti one akutaura day she was zvavangazira kupfumisa. complaining. Sazonditsukumba. Mwe musi vaikomblena, One day she was complaining. zvikanzi, why do we need to buy veggies when we get home? Kuti ngei tichitenga Why muriwo do people patinosvika not kumba? give us veggies when we get home? Ngei vanhu vasingatipi muriwo patinosvika Inini kumba? ndavaendesera zvinhu. Ndaenda nezvinhu. Then I said, you are very, very wrong. Told you that she was wrong. Uri kuvaendesera kuti vakupe muriwo here. Iwe uri kuvaendesera nekuti unofanira kuvaendesera. Ivo vachakupawo kana vachida. They Iwe will uri give you kuvapa if they nekuti need uri kuda. Ivo vachazokupawo kana vakuda. Kana vasingadi tenga kwauri wawabikira wodya. Buy from them, make it, give them back. Wakabona here kuti, okay, this revelation. Unogona kunge waropafadzwa naMwari vanyamunga. God can bless You you. have been blessed, you are coming from Joburg. Maripafadzwa naMwari Andini. kubva Joburg. Mosvika kwamuri kuenda kune vanhu vasiri palevel yekuropafadzwa kwenyu. Then you arrive. Moda to kuti people. varizene zvakafanana nemi. Then you want them to reason Let me like give you you. this scenario. When I grew up, a chicken, Huku, msana waidyiwa nababa.
The back was given to the father. Zvidya zvaidyiwa nababa. The thighs were given to the Mathaisi anga ari father. ababa. Isu taidya nzondora. Ukabva kunoku, wonotarisira munhu asati ambobuda from a rural background to understand that is wrong. You are wrong because you are asking from someone who is not at that level. Can I repeat this? So pamwe pacho patiri kukomborerwa naMwari, Mwari vachita kuti meso edu aone. Tinofanira kutakura that same light, that same education, that same civilization and teach it in a polite way. Toidzidzisa mune zvakanaka. So many of us, we think people must reason the same way we reason with us. Azhinji But vedu our totarisira level kuti of vanhu vafunge blessing sekufunga kwatinoita. is different. Our level of mikomborero yedu exposure yakasiyana. is different. Understand the context of people that you are dealing with. Nzwisisa vanhu vauri kushanda navo. Zvava nekutaura nangaongwe ndomuti anzwisise kuti Father Christmas is fake. Kwaari Father Christmas is real. To him, Father Christmas is real. Tooth fella is real. Tooth fairy Imi is ndimunoisa mari ndimuchabvisa zino racho. Vabereki nditire amen vane matoddlers. Munoisa mari ndimi muchabvisa chi zino racho. But kune vamwe vanhu vasati vazarurirwa wekuti when we demand from them, we are demanding things that they are not privy to. When I came to South Africa my first time, ndichinoisa fuel pagarage, Pandakauya kuno kuSouth Africa, I was very angry. ndakatsamwa zvokuti Ndichiona munhu achitenga mvura. seeing someone buying Pane water. mvura inonzi pump, chibhodhoro chakadai chinovhurwa so. Then chaita price, same price nebhodhoro remafuta. It was same price with cooking oil. Kumusha kwaive nebhodhoro diki, bhodhoro guru, 350, 3,750, kwakusariwa nezvigubhu. And I said, uyu munhu anotenga mvura chokwadi. And I said, this person is buying Haana water. hama dziri kutambudzika here. Doesn't he have struggling But that was relatives? my level. But ndoyava At level that yavo time. panguva yacho iyoyo. Kune vamwe vanhu vatiri kudimanda more from them when they are not there. We are demanding more from people who are Isusu not there. takomborerwa naMwari, who are called to understanding. Isusu takakomborerwa naMwari, We tofanira must not kunzwisisa. go and compare ourselves with those that have no light. Hatifaniri We kuzvienzanisa navo must go vasina and chiedza. help them. Tofanira kuenda kuvabatsira. Why am I saying this? Nei ndiri kudaro. Kune vamwe vanhu vari muno vanofanira kunoita ma-ambassadors to certain people. There are people There here are who must people be here that God wants to ambassadors send to you. people. Mugore ratiri kuti acts of faith. In It Gorati has to mabasa come out ekutenda. of you and Ngazvibve raise other mauri, people. zvobatsira Raise other vanhu, people. Speak a zvosimudzira word vanhu. that gives life to other people. Taurai Go zwi and rinopa say upenyu something kuvanhu. that is going to shape a life for someone. Wherever you go, speak life. Kwese kwaunoenda taura upenyu. I always enjoy seeing teenagers, especially from the other side of the river. Ndofarira kuona matenzi. And I encourage them. Ndovakurudzira. Mwe musi ndaifudza mombe muna December, The other day he was herding cattle. I encountered a boy who came to do it with us. Wakasangana nemukomana akauya kofudza For navo. me, I was refreshing. For him he was For another, refreshing. it's a job. Kune umwe raitova basa. And I spoke to that teenager. I said, God willing, one day you do this as leisure. Ndakamuudza kuti One day Mwari God anogona will do ku- it for you. Then he asked me, akabva abvunza. what should I do? I Ndofana said kuita to sei? him, please start to see yourself out of this situation. Tanga God kuzviona can do usiri it for you. musituation iyi. Kwete Mwari kumuti anogona hamdara kukuitira. zvakaoma muno matigere muri maruwa hamubudike mudhara aberekerwa muno anofira muno. There's someone who need to say something to someone. There's someone who need to repeat the word of God to someone and Kuna say anofana to kutaura someone, shoko raMwari in kune you umwe there munhu. is life. Woti In maari you mune you upenyu. can do it. Mauri unogona Can kuzviita. God give you the grace to open the eyes of Gehazi? Mwari ngaakupe People who nyasha are dzekugona scared kuvhura of the meso future, ahazi. people who are scared of tomorrow, people who are scared of things that are difficult in their lives. Vanhu Can vanotya God zvinhu use zvaka- you as an Elisha to them to Mwari open their ngaakushandise eyes Elisha kuti uvhure that meso they avo. can see? Kuti vagone kuona. But when you want to open eyes of others, some of you need to tell yourself, I can do it. Zviudze kuti unogona Say kuzviita. to yourself, I can do it. Zviudze kuti ndo Yes, zvinogona I've done kuzviita. it before, I can do it. Ndakambozviita ndogona kuzviita zvakare. Don't be discouraged by circumstances.
Don't be discouraged by incidences. Don't be Usadzikisiwa nezvinhu. discouraged by downfalls. Usadzikisiwa Don't be nekudonha. discouraged by things that come along your way. Usadzikisiwa nezvinhu zvinobva kuri. Kuno munhu wekuti can I tell somebody, before you die, you have not done enough. Before you die, you have not done enough. Usati wafa, usati wapedza. Why? Elijah anoti ndini ndega ndasara. Elijah says, I'm the only one remaining. Then God did not allow Elijah to retire. But Mwari havana kutendera Elijah kupedza. Vakamutora ari prophet. He took him as a prophet. The day he dropped his power of prophecy, he was already in the air. Ainge akutova Remember, the chariot of fire and the whirlwind did not take Elijah. It separated Elijah and Elisha. He went to heaven. Paanga mumhepo, When he was in the air, paari kunzi ukandiona ndichienda, when he's saying, if you see ndo me paari going, kudonhedza the garment. that's when he's Kureva dropping kuti his garment. Elijah didn't retire as a means prophet. which means Elijah He did was not called retire. to be a prophet. Akadanwa kuti ave He went to muprofita. heaven a prophet. Akaenda kudenga ari muprofita. Saka zvako zvokuti ukaimba 2 months mupresident worship woti ndaakupa vamwe mukana. When you sing 2 months in praise and worship, then you say, I'm giving others an opportunity. Who called you? Ndiani akakudana? What God has put upon you, Zvaiswa naMwari it's pauri. not for your purpose. Havisi zvako. It's for himself. NdezvaMwari. Mwari akatiropafadza God blessed us. for his kingdom, Zvikuitira umambo not hwake, for us. kwete kuitira isu. Bvunzai isusu vafundisi. Ask us Pane pastors. nguva yaunombofunga kuti regai ndizvisiye There's a zvinhu. time you think of leaving it. But ukarara manheru, But when you sleep at night, unotanga kunzwa futi kuti let me do. you start feeling I must do it again. May the good Lord put something in you Mwari ngaise that chimwe chinhu mauri. reminds you kuti your word is Christ. Chinokuyeuchidza kuti izwi In rako, you there is power. kuti mauri mune In simba, you you can speak life. kuti mauri In unogona you kutaura you upenyu, can raise someone. mauri unogona kusimudza mumwe munhu. Before you die, Usati it's not wafa. over. Hausati wapedza. Hausati wakundikana kana usati wafa. It's not over before you die. Kana uri mupenyu, When you are alive, God still wants to use you. Can Mwari I achida repeat this? kukushandisa. Do you know kuti nekuwanda kwedu kwese, God knows us by name. Do you know that God Mwari knows anoziva us nemazita even the edu? number of hair in our head. Anoziva kuti God vhudzi rakawanda sei. even knows the number of fibers of your veins. Mwari anoziva tsinga. So you are not an error. Pauri ipapo pana Mwari. Pauri Where you are, ipapo there is pane nyasha God. dzaMwari. Where you are, Pauri there's the grace of ipapo. God. Even when you have erred, Nyangwa God still watadza, loves you. Mwari vanongokuda. God still loves you in Mwari that state. vanongokuda uri zvauri And izvozvo. you are not yet done. And hausati wapedza. You are a hidden treasure. Uri pfuma You are yakawanzika. a vessel Uri the mudziyo. Lord can use you. Mwari vanogona kukushandisa. Ndiani aimbofunga kuti Paul aizodaidzwa kuita kunoparidza vhangeri. Who knew that Paul would Some be of the called people to that preach we the think word? they are useless, God wants them. God wants to use you. Isaiah chapter number 9 verse 6. Isaiah 9:6. The last phrase, they refer, Isaiah said, the one who is coming And is the uya Prince of achauya. Peace. Shalom means peace and calm. Shalom means peace and But calm. unozoona shalom achituka munhu. Vabereki pamunopa vana mazita, munoadyarira mbeu yacho here. Are you sitting for Because them? unosangana naAbraham ari mujeri. Because you meet Abraham in jail. Ari kudaidzwa Abraham, ari musungwa, Abraham aine suti yeorange, Abraham. Patiri kupa vana mazita, tiri When you kuma. give kids names. I'm telling you the truth. I'm telling you, a name should have a meaning. Zita rinofanira kuva nezvarinoreva. Tinana Tawanda adabereka mwana wani. Tawanda ari kuita family planning yekubereka mwana wani. Iro shoko riri kuti Tawanda kurova kuti wedzera vanhu. Kune vanhu kuna ana Messi
anonyima zvekuti dhu, achituka zvekuti dhu, aine utsinye hwekuti dhu, but zita rake achinzi Messi tsitsi. Munhu akaba achinzi Jacob tikamunzwisisa, but kana mazita anoda kuchara. Do you know kuti mazita atakapiwa na atakazvipa mu spiritual world, vatumwa vanotiziva according to matask atakapiwa nawo. Kune mazita amunawo, but kune dzimwe nyasha dzemazita ekuti Mwari paari kukuona ari kuona intercessor, Mwari paari kukuona ari kuona a giver, Mwari paari kukuona ari kuona an evangelist, Mwari paari kukuona ari kuona a person who save others. Mwari ari kuona munhu anobatsira vamwe. What is it that God has hidden in you? Chii chakawanzwa naMwari Chii mauri. chiri mauri chaunoti Mwari akadyara ichi mandiri. How do you discover what God has done to you? Unogona kuona sei It's a zvakaitwa naMwari burden. mauri. It's a burden. God gives you a burden, but that burden can die. Ukaignore. Hallelujah. Hallelujah. Unozwa, is like, check, continuity comes when you preserve the source. Continuity comes when you preserve the source. You will never drink water every day if you keep the water, if you try to budget the water in the container. You can drink water every day if you keep the well on. If the bowl is there, you can drink water every day. But no matter how much water you've gathered in your house, it will finish. What am I saying? Let's respect the source, not the produce. Ngatiremekedze pazvakabva, tirege kuremekedza zvakauya. Not the product. Amen and amen. Kungoziva kuti Mwari akandigonesa ichi. Anoramba achindigonesa ichi. Anoramba achindiitisa ichi. Anoramba achindiitisa ichi. What is important is not a car, but the power to buy the car. Because unoziva kuti iyi ikanga yachembera plus zvandinofarira ma-assets ese atinotenga anopinda mufashoni nekubuda, but simba rekugadzira haribudi mufashoni. Maziva zvandinokuedzana. Iyozvi ukatenga sutu iyi iri kuita zvakanaka ndiri. In 10 years' time, if I keep this suit well, I'll be looked at and seem like someone who is not normal. Because it's not fashionable, it's not trending. But if I preserve the power to buy the suit of that time, then I remain relevant. Kuti tirambe tiri vana vaMwari, ngatikoshesei what God has put in us. Let's respect what God has put in us. Because it keeps multiplying. Church ino yakanaka, we agree. But I can tell you kuti vana vari kuzvarwa mazuva ano, they are coming with new ideas. Very soon it will be outdated. If we retain it as a preservative, we may not go far. But if we retain the grace yekuramba tichitenga, then we remain relevant. So what am I saying? May the Spirit of God in you, that it gives you power to do things, may never dry out. Simbare kuita zvinhu ngarirege kubva mauri. Must not dry out. A prophet akaziva kuti ndanzwa kuti kune competition yekuprofita nasi. A prophet akaziva kuti muhomwe mune choko, ko mukachinjwa mukaiswa coin, haafaniri kuziva chaiswa muhomwe, afanira kuchengetedza simba rekuziva. Handisi yangu kuti iri kuenderera here pasocial media mozotiudza service yapera kuti awina ndiani pacompetition iriko nasi. Kana yaitwa kana isina handizivi. Amen and amen. So what am I saying to you? You have hidden treasure in you. Mauri mune zvamwari. In you there's things And of my God. seasons acharamba achiuya. Mwaka icharamba ichiuya. Anoramba achida that provision. They will always need this provision. That capacity to do. Simba And rikugona my kuziva. seasons achauya. Mwaka They ichauya. will try to dry that capacity. We will try to drive Because the the capacity. devil is fighting it. Nekuti Satan ari kuzvirwisa. Mambo Herod the king. King Herod. Nepakazvarwa Jesu. When Jesus, When was Jesus born, was born, Herod was too old
He could have left Jesus to survive. Asina chaanomukanganisa. aigona kusiya Jesu achirarama asina Because Herod never survived even 7 years after Jesus' birth. because haana kuzomborarama He was makore too makore old. abva. But aida kungokauraya. But Do he you wanted know to kill that the him. devil may want to kill what is inside you, even if he doesn't benefit out of it? Satani anogona kuda kuuraya zviri mauri So kunyange just like zvisingamubatsiri. a pastor is being born here at this assembly. Chero chikanzi mufundisi By the akakufa time they want pano. to minister, panguva yavanoda kushumira I will be more than 60, I should be retired. I don't have need to fight that young pregnancy. Because when they come to be pastors, I also now need a pastor. uye pavanozouya ndonga ndakudawo mufundisi But when the spirit of the devil sees potential, asi kana mweya needs to kill it from its infants, kubva kari kureva kuti chipo chauinacho Meaning the netsimbe gift that rakaiswa we mauri have, naMwari and the rinoramba word that was richibudisa put in mvura kune vada kutorikanda matombo. there are people who want to throw Even stones if they have against. enough water, they don't need to compete with this one. They want to put stones. chero vainayo mvura inokwanira vanongoda kukanda matombo mutsime irori Saka chipo chauinacho usafunga kuti vanhu vari kuchifarira. the gift that we have don't think people Those that are in like Christ, they love it. avo vari muna kristu vanochifarira Vasiri muna Kristu, those who are not in Christ they don't do it. They don't love it. havachifariri Amen and amen. Toda kuti umbonamatira the power to do. I want you to pray for the The power to power to make sure that what God has put in me, I do it. simba rekuti zvipi nezvipi What zvakaiswa muna God mwari is the ndozviita hidden treasure in me. zvakawanzika Yekuti zvakaiswa namwari Elisha mantiri akapreserve his power and for the good, not for the bad. Unonzwa Elisha achiti, let's not kill them. uye Elisha Because saying, hamuna "Let's not kill kuvabata them," nemunondo, vaunzwa nenyasha. because they were brought here by grace Do you know that inside you there's something special? unoziva kuti mauri mune You may not chakakosha know it, but it's there. unogona kusachiziva You may but not have chirimo discovered it, but it's there. unogona kunga usati wachiona but chirimo Do you know that we have evangelists here? We have Tine prophets vavhangeri here. pano, We tine have, vaprofita, we have teachers of the word here. But tine some of vadzidzisi us, veshoko we feel it's not my only thing. mwedu tinonzwa kuti hazvisi zvangu There's a Sunday that I felt so heavy that Ni there are Sunday people who are already ndakalemera. called in this assembly. Like, kune But they vanhu don't want to vakatodanwa come kare up. but Kune vanhu havadi vakadaidzwa kuuya panzvimbo ine. kune vanhu vakadanwa Varimo sawa vafundisi muno. we have They pastors don't want in to here come up. They are scared. but havasi kuda kubuda Whether they are scared, they are fighting it. They don't have peace. Every day Havana they are rugare. fighting it. Every day they fight to go to Bible college. Every day they fight to give. Every day they fight to forgive. Wakagara ipapo unenge uchinyatsokunzwa kuti I have to do this. I have to do this. I have to do this. The spirit is ministering, Mweya uri but people are kushumira, fighting it asi vanhu so vakurwisana hard. nazvo I was speaking to one guy. I Ndaitaura said, nomumwe why are you munhu. not going to Zimbabwe? And I can't go to Zimbabwe because the people there, if I see them, tingazowirirana. Pane pamwe paunyatsokuti inini munhu tikagara mu1 room tinowirirana. But kuti tisatowirirani, obva watotiza. Unotaura kuti pane dzimwe hondo dzekuti mukangosvika mukagara mese kudai. Zvandakaita Yes, izvi. suppose if you stay with Tiri someone tuso, totongogara nanyamuka tofamba kudai. Kana akatsamwa kana tasvika paPretoria achatanga kuti swedera uko tichataura chete. Patinosvika kuPolokwane tine tatosheya mvura. Patinosvika kumberi tine tatoright. Chiri kutitadzisa vamwe vacho tobva tagara tatoavoida. what is hindering us some of us is we are avoiding Umwe anobva atoziva kuti ane chipo chiri maari. Muchechi haatombogari panapa. Anogara uko asina mwana uko kukicheni. Asi kuti ini handidi kutomboswedera padhuze nearitari handidi hangu. Ina handidi. Kune vanhu vane chipo munomu mune vanhu vanofanira kusapota basa raMwari, vanofanira kusapota maministries, vanofanira kutenga machechi, vanofanira kutenga mabhazi, vanofanira kutengera mapastors ari kumaruzevha masutu. you have gifted people who must support the word of God the work of God Tengera vafundisi vari. Unoziva zvokuti unonyatsonzwa kuti pane mufundisi wandoda kusapota kumaruzevha uko. Ndofanira kumutengera sutu, ndofanira kumutengera keyboard. But you resist. One day I had a dream
panapa pachechi takaunga tiine mari yataiti rural support, but unozoti pambacho ukada kuzozvifunga kuti ndiende kuvanhu ndinoti ndipewo mari tiendese kumafundisi vari kumarusevha, vanhu vanozofunga kuti zvemari zvawanda, unozoti pambacho unozvidiscourage. But kune vanhu vakatotimirira vanotitarisa pasocial media vachiti chechi ngaiti support. Vana baba nana mai vari munomu, tikada kutengera vafundisi vari kumarusevha masutu munomu, we lose nothing. Imari yatiri kudya KFC, imari yamuti mukabva panapa mukaenda kuspace, but pana mufundisi ane bhachi rakaputika. Mumusindairatidzwa namai mufundisi, bhachi ramufundisi rakabuda matumbu achitaura shoko raMwari. Isusu tiri muno tine malights ese aya tiri kubhadhara ma5,000, but the spirit of support inourayiwa. Zvazvokuti vana baba nana mai, the acts of faith, what is in you, kana pandiri kuparidza uchirohwa nehana taura nini. Kune vanhu vane masutu evafundisi vane masutu akaputika kumarusevha, kune vanhu vane chikafu. Izvozvo ndichitaura dai kune vafundisi vadya muriwo usina mafuta, ene ndine vana vari blessed that can support those ministries. That is itsime riri mauri chitubu. Vamwe venyu munototaurwa navo naMwari, ena unopulanda kwakati, ena unoita chakati, but paunouya you resist. You feel you want to resist. Imimi hamugoni kunditaurira kuti chechi yakazara kudai haina vanhu vari kutaura naMwari. God cannot gather such a congregation wobva vanyarara. Mumabhenji umo mune vanhu vari kutaurwa navo naMwari, but resisting that which is hidden in you. Izvozvo opanda totaura so unonyatsonzwa hana yako ichirohwa kuti ndini, uchingobudapo ukafunga sutu yawakaona kana poto yawakaona zvedenga. Mutarisa munhu ari padhuze newe kuti Mwari ndishandiseiwo semunhu, so that what you have planted in me should not die. Ndoda kuti tisvike panguva yekunamata. I know tikabva kukembi vanhu vanoda kudhilivhiwa, vanoda kuti umbonamata. Do you know deliverance is very good, but sometimes it takes us from actioning. So many people when they vakanamatirwa they feel comfort avazonoiti the doing part. You see what I'm saying? Pane vanhu vane maburdens ebasa raMwari, vanoda kuti mutange kuti what God has put in you must not die. I've been repeating this for the third time. Muno mune vanhu vafanira Bible College, muno muchurch muno. Mune mastudents ari muno ari kuresist. And vamwe venyu you know kuti zvekutaurwa namufundisi izvi I have been resisting. Pane vamwe vanofanira kuita ma-missions vakanyarara kuti autombonamata kuti God use me. I need that hidden treasure. The power yamakaisa muna Abraham riri mantiri. The power yamakaisa muna Elisha yekuti I can see what is good. I can see how you can fight for us. Remember kuti vatumwa hondo yakaonekwa naElisha. Remember that all that Elisha saw, achiratidza Gehazi, showing Gehazi, he did not use them. That army he did not use it. Akatonamata kuti vaite mapofu, akanamata kuti vasvinure. The army was only for his knowledge and for his security and to make Gehazi stable, but was not used. Kuno munhu anofana kunzwa Mwari mangwanana ari kuti Mwari, in me there is hidden treasure. There is capacity in me. And tenda Mwari nezvamakaunganidza, but ndida kunyanya kutenda Mwari ne what you can do, that you can do more. Simuka unamati. Umwe neumwe sekudana wakakaita. May the Lord give you a burden yekushandira Mwari. Uti God, in me, I don't want to preserve what is outside. I want that which is inside me, like Abraham, that he had knowledge that the greener pastures are good, but the power to make greener pastures is more important than the one that I exist in. The power to know that we can destroy the Syrian army and that the king remains without army, but we feed them, we let them go. That's the power, the capacity. Kuratidza umwari nenzira ya Mwari. I want you to pray. Would God, what you asked me to do, I want to do it. The capacity that is in me to multiply. Simbara makaisa mandiri Mwari. Ngari rambe richiwanzwa nemi.
God has given you power to do things. Even small things like buying sweets, you are doing it for the kingdom. That well must never dry. I want you to pray for what you can do. I want you to pray. Those that have burdens for the kingdom in various capacities, pray. May the Holy Spirit help you. Can He open His eyes to you? Spiritual eyes, that you acknowledge that the walls that are around you, they cannot stop you from prophesying. God will raise a bigger army on your side that you can continue to prophesy and continue to be the king, the prophet of Israel like Elisha. The Syrian army did not stop him from being a prophet, but he did it in a godly way, not in a kingly way, in a prophet's way, not in a kingly way. It means what you have put in me, the seed in me, the burden in me, can it not dry? The zeal to serve you, can it not dry? Increase the capacity that you have put in me. I thank you, Father, for what I've done. I thank you, Father, for where we are. I thank you, Father, for what I've said before. But my spirit wants you to do more unto me. Give me the continuity, the understanding that what is important is not the green field, but what is important is the assignment that you say, and you have shown us, Father, where to be. I pray for your grace that the capacity continue to be in us. Regai kubvisa chamakadyara matiri. Regai kubvisa simbare kukutyaira makaisa matiri. Zvatakagona Mwari zvichengetedzei. But pakaita anozvida Mwari wekudenga tirege kurwa navo. Tichengetedze simba ramakaisa matiri. Tichengetedze nyasha dzamakaisa matiri. Baba ndinokutendai kuti hakuna auya kuchurch by mistake. Umwe neumwe Mwari is a vessel. You have called them unto you as vessels to serve you and to serve your kingdom for your only purpose, since we are your vessels. Father, help us to save what you have put in us. The devil cannot steal. Nekuti chamakadyara matiri Mwari, nyasha dzamakaisa matiri Mwari, simba rekugona ramakaisa mu each and every one of us, no one can take it from them, for you have preserved it in them. Ndoda kunamatira vanhu vashoma that have had burdens or who have burdens, but they don't fulfill them. You feel you want to do it, but you just don't do it. Kana ndisina vakadaro ndokuropafadzai ndotoenda kumba. Kune vanhu vakawanda kuti unonzwa kuti I want to do this, but you don't do it. You feel it, you don't do it. You say it, you don't fulfill it. Unonzwa vamwe venyu unototi mwedzi uno ndichabarira chegumi, stop it, you don't do it. Pampacho you are called to bless, you don't do it. Pampacho you are called to do this in the kingdom, you just don't do it. Zvinongoperera munzira, you just feel it, you don't do it. Kuti Mwari atibatsire, kune vanhu vakawanda kuti you feel like doing it, but you don't do it. You just don't do it. Pampacho you purpose in your heart and you just don't do it.